Quite since we've been waiting for you since yesterday. Hello guys. How are you guys? Quite began to I am got Tandari. Tandari, say guys, how are you guys? Are you good? Are you good guys? Are you good? Ko angry face why it was say. Angry face why it was say angry face nai. Why it was say angry face. May you heal in the name of Jesus. Whatever is hurting you, angry face, please pour up angry face. Angry face. You are clearly going through some issues and through a lot of things. But we are angry face. We are poor. Please heal in the name of Jesus. Angry face naika. Problem you feel better. Don't keep that problem by yourself. Don't be angry where it's not necessary. Don't just be angry where it's not necessary. Right. Issues, guys. If you see somebody who hates, hauna kudanwa waenda wega time yako ukutadza kuita zvimwe zvinhu kumba kwako uchitevererana nevanhu wosvika pa live iya hauna kumbodedzwa wotanga kuisa angry face. Clearly the person has issues, guys. She has issues. She is not okay. She has issues. So pray for her. Cannot for him munamatire and some things that he or she is going through, and we are not responsible for that. We are not part and parcel of that. And anakana basa mchembereleni sitongaramba chingona matirawo chisa angry face chito munamatirawo kuti apore. The more ichidaro isichito mutiwo apore nokuti uri munhu wenyama unofunga kuwa kutya sometimes kuti zvandinoita izvi. Right. Maskara tichazoona kuti ndiana akaisa angry face after the life ndichazofura pane ma reactions. Ndona kuti ndiana akaisa angry face. Ndichamuendera kuinbox ndizoti problem yake achiche kumunetsa. Pamwe ari kushaya munhu kuti ashiye naye dambudziko. Anoona. Right. Guys, mascara say, I hope you're okay, guys. I hope you are very much okay. Kwese kwa muri kumatima nenyika. Hatisangane zvakare pano. SIS MELLY diaries. Handitika, panapa. Pano uya vanoda, apamanikidzwa bati gumunhu futi. Ano wakuda ano uya. Guys, tininya yetinayo pano. Please, as usual, do not judge. Handiti mwezi wa February, tatopinda mauru uyu. Mwezi wa February tichada kuda kutofamba nedzo zerudo idzi. Tinyatsonzwa kuti murudo umu zviri kuitika, muri kutengeserana here, muri kutengerana mapresents here out of love, kana kuti ndeyekuti muri kungoda kudi muri kuda kungovharana kungodaro. Tichinzwa zvidambudziko zviri kuita kuti usatenge present yevalentine chi, imi varume musatenge present yevalentine chi chiri kuitika. Andika kuti musadana nechichiko chomboitika musadana nekumba kwenyu. Anoona kana tikunetse kumba kwenyu chiko zvakasiyana. Asi before that, guys, ndine nhau yakanaka endauya nayo pavanhu vemuRustenburg. Rustenburg people, are you there? Vanhu vemuRustenburg muripo here? Tisirewo malove nemalikes. Vanhu vemuRustenburg tikuonei kuti muripo here. Vanhu vemuRustenburg isai malove nemalikes. Sandapinda kundadedza guest wedu wanhasi. Hanzi sorry SIS MELLY mwana abaya angry face nemistake. Ko mwana anozobaya seiko peshi? Atifoni ndioni ngokabata here asikana. Seiko anditifoni ndeyako unopa mwana kuti aone live here. Peshi mwana anoona live here kana kuti ndione wakabata foni yako awo ndati ndichanoona kuti ndiani. Peshika kwai makapfeka vest yeAmerica. KuAmerica kune mavest yeko. Okay, ndandisingazivi. All right guys. Rustenburg, are you there? Answer, I'm here. Beatrice is there. Vanhu veRustenburg varipo here? Hanzi naSandi tiripo. Rustenburg, are you there? Muripo here vanhu kuRustenburg, are you there? No bet ndakuona Betha. Right, ndaeni nhau yakanaka. Handitika yesinetsai marimo. Nhau yandauya naye Precious Chigumbo ndeipi? Nhau yandauya naye ndeiyi, guys. Handitika munoziva kuti tanga tichitaura nyaya yekuti vanhu
vaende kuchikoro 2023 nochiti munhu wese empower yourself, do something. Anti pakauya musikana uya mukadzi uya antika ari kuvhura chikoro chake muno muRustenburg chekuti mumwe vanoda kudzidza mafacials meso, vanoda kudzidza nzara, makeup idzi, ma-eyelashes, kuruka mawig, vanoda kudzidza chikoro chekudzidza izvozvo. Paya tikati vanoda kuenda kodi iyi, kodi munoiwana kwandiri, vanhu vakauya stereki vachitora kodi. Chikoro chemuRustenburg munomu chiri kuvhurwa nemusi weMandi, and chikoro chemuRustenburg chiri kuvhurwa nemusi weMandi. Saka Saturday ino ishi guys, Saturday vari kuda vari muRustenburg vanoda kuregister chikoro. Antika Saturday kune mabiko arimo muRustenburg, wese ari kuda kuenda kuchikoro icho uri kukokwa, kana uchida kuregister ndio musi wekuzoregister. Antika Saturday iyoyi kubva na11 kuseni pachikoro chinyuwani chakanaka vede chagadzwa zvakanaka mutaundi imomu. Animaona mochiuya mozodla, panenge pachifariwa official opening, pachimbiwa, pachidliwa, pachitwa zvakasiyana. Anditika saka ende zvati mazabva munoda madloka mazvamwenzi muri vekudla munoda madlo zvisingaiti. Anditika hanzawo machikosi iyi ukaendawo through diaries unopiwa mari svinu price kwayo yekuti uite kosi yako kusvika wapedza. Makosi anosiyana nekuti unosvika wapedza wopiwa certificate. Animaona kusvika wapedza. Saka Rustenburg iyi ndo nguva yekuti varuda kuregister vese chiuyai. Antika don't just sit at home usina chekuita, wana basa remaoko raunoti unogona. Guys, do you know kuti kutengesa is not for everyone. Kutengesa is not for everyone. Umwe anotengesa kuda zvinhu zvakanaka, mai mwana ropa rekutengerwa hana, antangari kutengesa tsvina yembwa achitengesa munhu, asi munhu wese anogona kutengesa. Wana chinhu chaunogona kuita nemaoko ako, kuti ndinogona kuita chakati, ndinogona kuita chakati. Antimaona. Saka please itai kuti muwane chaunoitawo nemaoko kuitira kuti vana Gilbert vadai kunetsa ava gore rino vanenge vachatora mukombe nekunetsa. Vari kukutizai vachienda kune mamwe magirlfriends, ende ukati saka kazhinji kacho vakadzi vazhinji vanozonyanya kunetswa zvokuchema zvokudaro nekukaunda kwandoita inini. Antika ukamubvunza unozachiti andigoni kusimuka ndikabvapo ndoindepi, ndonotangira papi, zvichireva kuti kubva paanenge achiabhiswa pa haagoni kusiya, anotongoenjoya pain iyoyo nenyaya yekuti hapana pekutangira, haana chaanogona, haana basa raanokwanisa kuita nemaoko ake. Saka anotongoabhiswa chingoitwa yese agara ipapo achiti as long as ndagara nevana vangu pano, as long as ndichitengwa chikafu, achingohurigwa ake, achingotengwa ake, achingorohwa ake aripo. Anomaona nekuti as long as handichidya chikafu. Saka tiri kuti izvozvo ngatisiyanei nazvo gore rino iri, zvimiririre semunhu wechikadzi. Andiwana chaunogona nemaoko ako, zvikanyanya kuoma iwe ndio unenge wakapfeka bhutsa chiona dzikanyanya kushinya, unoziva kuti rega ndichikurura tambo idzi, sunungure tambo idzi ndikurure ndisiye bhutsi dzapa dzichakwani. Andiona wobva wasiya. Saka gore rino mukadzi wega tiri kuda kuona vanhu vakawanda vakapfeka magauni aya vachigraduate. Tiri kuda kuona vanhu vakawanda in makeup haifi yakabuda mustaira guys. Munhu wese vazhinji vakungonakiswa nemakeup guys, mozviziva imi. Saka vanhu vada kungogara vakaitwa makeup. Endai modzidzira zvinhu izvi. Pamichato hakuna munhu akaita muchato guys ane natural face, anotoitwa makeup. Antika endai munodzidzira zvinhu izvi. Muri kungoona vasikana senge vari muno vanongodai one nzara idzi dzakareva kudai. Endai munodzidzira kuisa nzara idzi. Ma-eyelashes munhu wese anenge achida kudai. Ari munesuwo vana magogoto tirimo ma-eyelashes tichingodai. Anomaona munhu wese indanenhikiri inda kunoita zvema-eyelashes. Hai ndo zvinhu zvisingabudi mustaira makeup, haimbobudi mustaira guys. Handifungi tichabuda mustaira makeup nokuti ndiana cheda kushata iyo makeup iriko. Anda kubuda achinda kupata akashata iyo makeup iriko ndiani. Zvese mamasaji everything vanodzidzisa. Anomaona vanodzidzisa zvokuti ndichimbomasajiwa nemusaradhi apa ndichatombokurumidza ndimbonomasajwa ndiriko, ndichanokurumidza kuti ndindi. Saka munouya machezi tichakupai free of charge nemakepu only to those who want to register. Antika only to those. Taurai nevarume venyu kudzimba. This is the time, sit down navo kuti baba ndiri kuda kuenda kuchikoro ndiwane chokuita chemaoko. Ko kana mukafuma muchidzi makaremara, taura navo maita accident oraiti maremara ndagara kumba ndoitozoita sei. At least kana tine basa remaoko, kune vakawanda vachengetwa nevakadzi munoziva. Kune vakawanda vakaremara in the process kunda kubasa. Mukadzi nokuti ane skill raiziva nechaigona and akatokontinya kuita take over. Aritori busy iye ndiye kutoshanda, baba vachirikavha vari kumba. Andimona zvinongodiwa. Saka wana chinhu chaunogona nemaoko ako. Makeup haifi yakabuda mustaira guys, say bleaching.
musanyeperane. Mungataura mukaota mukati makeup nebleaching nechihure zvinhu zvazvi zvaka expire guys. Chihure, makeup, bleaching azvifi zvaka expire zvinhu izvozvo. Hanoona takangokura zvitaro zvakwa zviripo. Nanhasi tingoripo. Hameno kinza dzamunenge muchiita tukaikinza vanhu vakangobleacha kusvika kungozvifirawo nezvimwe zvinhu. Hameno kuti munozviwanepi. Hanoona zvinhu 3 zvondo zvisingafi zvakabuda. Chero tikati kudii kana kuti kudii izvi zvazvibudi muraini. Chero modini azvibudi muraini. Mozviziva zvakutaura tichikura mozviziva imi. Takakura uchingoona vana ampi, vana glotoni, vana chia meno zvichingo vanhu vachingoita. Hanoona saka please guys, anzi chihure chino expire. Chakambo expire papi Ivan. Iwe ndiwo uno expire. Chihure hachi expire. Iwe munhu ndiwo uno expire. Chihure hachi expire. Chihure chinenge chichingovepo. Iwe ukabhuruvara zvigeneration zvikusumukawo zvinoya zvichingokontinya. Hanoona zvobhuruvara kouyawo vamwe vokontinya zvobhuruvara. Chihure hachibhuruvari. Iwe munhu vahuri vanohura vachona ndivo vano expire. Asi icho chihuri chaicho chihure hure hakuna chi expire chihure. Hanoona hachi expire. Ndo chokwadi guys, tingazviramba tikadi asi is the truth. Nai ndikunyepa erasikana. Kana ndanyepa taura kuti ndanyepa. Ndikunyepa ano expire asi munhu here guys. Unoona munhu ndiye anopera guys, kupera chimusana ichi kudai. Hanoona asi chihure hachi expire. Chinenge chiripo iwe ukapera chinoramba chingokontinya mwanongoyawo voinda vopera koya vamwe zvichingwenda zvakadaro. Chihure chatowedzera wesi. Kuna nababedu vaihura vachivanda paya guys. Vachitombovanda vachidii vachaitokosha. Zvaitonetsa kwakuti kwai mwana womusango kudii. Iko zvino zvakaoma sikana. Iko zvino chihure chicho zvakaoma. Saka ndo nyaya ena ndati ndichange kuya naye pekutanga. Exactly, keresenzi ndo zvinongosiyana izvo zvataura bleaching to kwai ma different chemical. Yes. Andona ma different chemicals ne different skins. Skin chaichaiyo, skin ma chemicals plus skin yemunhu. Imwe inobva yaramba yo reactor. Imwe inobva yabvumwa zvokuti ukamona kuti mai wekani unotoinspire neumwe munhu. Skin dzevanhu dzinotosiyana. Skin yako haisi skin ya next door, haisi skin ya ningi. Umwe nemwe ane skin type yake. Antika inoenderana nezvinenge zvichiitika ipapo. Anditi maona. So ndati mutieso musana ipapo. Then guys, ndisati ndaunza guest wangu akamirira aripo. Nyaya iri panapa inopisa. Anditika inopisa si judgment yenyu guys momboisa paside. Judgment yenyu momboisa paside. Tomborega tombohwanyasi zvazviri. Asi ndisati ndapinda munyaya guys, imi muri kuzviziva vanhu vese vekudurban uko. Kune Haiti iriko kudurban. Ndi munani garizve guys? Ndiye munani? Haiti yekudurban. February, March, April ndizvo. I think kune Haiti muna April. Anditika saka inini sisisu pana pamoziva guys, Haiti yegore rino iri kuitikwa kudurban. Anditika egore rino iri. Saka vanhu vekunana Joburg vari kuindako, vanhu vekunana vari kuindako. Admin team vari here mucomment section muna imi kana kuti ndingowacha ndoga pano. Pane maadmin here mucomment section. Ndione seone kusaka ruboko ndione kuti muripo. Doisa ichivoko ndione kuti muripo maadmin. Muna May, okay, anzi muna May. Andimaona. Iyo admin yacho iri kupi? Iri kupi admin ishi? Nokuti mangere mucomment section. Saka ini zvamunoziva kuti sise diaries guys. Tinofamba pamwe chete. Andimaona. Tinofamba pamwe chete se diaries. Tichiinda tichisapotana takadaro. Anditika tinewo zvewo vamwe vedu vanenge vari pano hesi anzi Dr. KD here 263 amen. Vamwe vanenge vari panapa anditika vanenge vachitine hama dzedu masisters edu vari kunzewo kwenyika vari kupi vanonyanya kusapotawo 6 May. Thank you Kelvin. Vanosapotawo even namadhumbewo vari pano nokuti vazhinji muSouth Africa ndivana madhumbe. Chokwadi chakanaka, the truth be told. Rudende muSouth Africa munomu ndivana madhumbe. Vanenge vashanda mudzimba ende mudzimba umu mapei anosiyana. Anotangira pa 2000 rands chaiyo pamwedzi. Andika 2.5 andika 2-3,000 zvichiinda. Andimaona depending one kuti zviri kufamba sei wawana papi. Andika saka vanowanza kuchegwa nemasisters edu panapa. Nonivanina vedu anditika saka izvozvi nhasi ndaya kudai ndapuwa ndongori ende iyo yedurban yakarongeka guys. Vari kutangawo kurongawo hasati vambozvironga asi ndinoona sekuti mabiya angu aya masisters angu aya agona zvokuti tu vagona. Ndikuona kwandikuita inini nokuti so far venue yavo top notch. Food yavakapiwa nehotera kana vakasachinjigwa pa hotera ipapo i5 pa 5 star hotel pamberi pebeach, pa front pebeach.
pafront pebeach inonzi garden court moigugla pafront pebeach saka vanenge vachiti vakadai mukatamba-tamba mombonowira mvura mukatamba-tamba mombonopinda mugungwa muchimbobiswa mamhepo kana zvichibvisa mamhepo kana kuti amen hanimaona saka vari kugona ipapo saka vakune gurupu ravo ririko ravakavhura rewhatsapp ko handitika saka veduwe tiketi riri kuita 750 handi patindakavati aiwasvi imi kana muchida kubatsigwa nemasisters enyu aya handitika munouyawo makabata hafu handitika hafu ye750 chiko imi guys this half ye750 chii guys imi mobudisawo half kuti muonesane saka I think half yawo ichi 375 ndio half andi 375 ndio half animaona saka ndauyawo masisters edu abroad ingotengai just 350 guys ndizvo here 350 375 okay 375 kwai ndio half animaona saka 375 masisters angu kunze sapotewo madhumbe nyaya aitewo haiti yawo vediwe kushoko vabatsirewo nemahafu chaiwo mungovaisirawo mahafu iwoisa mahafu kune vakaisa mahafu nefaith vachironga gurupu kwavoko vakatemba kuti sindo pa2000 tabisawo iyoyo animaona ma375 tichazowana vanoda kuti dio kutibatsira animaona hanzawo machisi anotanga hidha uyo guys uchirira hidha maoko uchirira hidha marwei uyo anotanga mukangotengerawo at least 15 vanhu nhasi nokuti ishoma zvayoka nokuti muri mbinga dzepanoka muri panapa pane mbinga nembingaresi hanimaona panapa pane mbinga nembingaresi totodadaini totodaidzai nemazita iwayo imimi what you have to do is just to receive musarambe kuti sisimeli sho vanongoti tini mbinga musarambe that ropafadzo gamuchirai muri kwamuri muti yes we receive yes we receive prophecy inotaurwa chero nebenzi chairo hanimaona nebenzi chairo chairo hanimaona asi wakangamwa zvozomanifesta ndakambokudzai kuti wakangamwa warivara kuti zvakambotokuti asi rimwe gori pane vaka receive you are mbingas and mbingas dzisina noise muri mbinga nembingas dzisina kana noise mbinga dzakanyarara mbinga dzekuti dzikatenga even matickets aya what is 375 to you guys is nothing mukatenga matickets aya hamumbofambi muchiudza vanhu kuti takatenga matickets isu ndakatisakatengera takazovaisa mahafu bana makambozviwa svitika padiaries guys makambozviwa because pano pane vanhu vari mature pane mature people pano animaona pane mature people hanzi $44 haisi ningikiri haisi 350 rands asviti itori mo nekure animaona nekure animaona hamufambi muchireketa posaposa takatengera mahafu makambozviwa pano zvatinoona mukufamba makambozviona hamuda pana paitwa izvozvo pano vananonge usapotana votoumba ukama pakubhadharira matiketi avo paya vanotoumba kaukama kavo mai mwana zvichitoenda zvakadaro handimaona hanzi I receive yes receive sekai fair kokutyei receive right saka guys ko once kwai vari kuuk mukuitawo musi kuitawo zvemahafu imbinga dzacho zvesipa kwaasipa kana dzinopenga chaiko shosho kwaigumiraiwo vari kuuk alright iwo wakazvitarisa iwewo idzo dziridzo mbinga nembingaresi wanenga angada kugumigwa ndiani taura chokwadi wekusipa kwalazi uriko kushoko anoda kugumigwa tiketi vano ndiani wokuuk vanotokuseka kuti simeli mutikwanire tinoda totenga iwe unozati manyaya dzandinoposta sekuseri kupapa nchiti munhu achitsvaga help do you know kuti those people all those people they get help kuseri mozviziva kuti munhu anotongoya sisimeli nyaya yamakandapa ndobasire remunhu ndoti yes zviri kuitika pano sangana tiri kutokanda more nyaya takutokanda more than kuuya nadzo palife munhu anotouya kuti ndo iyi nyaya isimeli is it authentic ndobatsira here ndoti mire tiverify toitsvaga kana tapiwa evidence ndoti go ahead munhu tobatsigwa unoti angada kuti nai alright vanhu vari kudiaspora muri kuita bhou renyuko muri kudawo here kutengwa matickets vanhu vekusouth africa vacontribute ma5 rand titenge matiketi muri kuda here uda kunditukisa iwe sipagwalas avadi animaona avangadi zvozvo avadi zvozvo because vanogona kutora mablessings anokunze kwenyika uko they don't want avadi chitoitigwa charidzikesi ukamboona chitigwa zvecharidzikesi iwe kunze kwekuti maybe kana atogwara zviri serious ari muchipatara pasina anomubheka yes 1 or 2 cases dzakaitika pano padiaries dzemunhu anga achigwara serious ari muchipatara pekuti hakuna hama kuna madiaries ocontributa zvimari otengera mwana wake chikafu kana kuti chikafu yes hanimaona bisi mzuri serious ine madzako hanzi no way uyo jena atonyazogara aramba hanzi no ways that's the diaries that I know ndo madiaries anoziva hanimaona that's the diaries that I know
kwanzi vane wane pick south wa matotambura. Thank you mama. Thank you mama Maduwe. Thank you. Nani matona. Thank you. Saka guys, ndingori ndingori chingoti mahafu guys, chingononga iwo ndine chilist chandinacho panapa. Antika tichitandara kola onyaya mo ndi relax mbijana. Relax mbijana. Relax mbijana. Relax mbijana. Relax mbijana. Tikupinda. List iri piko. Ndapu. Right. Saka itai tuone guys. Kwanzi msarambi ona wa behalf ini badare. Iye mila kudara katenga 10 tickets. Mila kakontribute mare 10 tickets. Ari kudara. Right. Right. Saka tikutsvagira Sekai Chigumbura, Edina Gwenzi, Priscilla Chitungo, Isabel Safuri. Guys, msaisa ghost name. Antika. Primrose Safuri, Tracy Musariri, Esther Muchenje, Susan Chirime, Gamungoshi, Esibongile Muzila, Anna Tereka, Neundlovu, Sichengisiwe Sibanda. Chiedza kwanzura zvanhasi chete. Animona ndiwa ndiri kutsvagira baba please mbinga handeitioni. Hanzi me and my dads are waiting for the show. Okay Mimi, keep on waiting. Guys handeitioni tikunze kufamba guys atichei tikurumidze kufamba nebhora atichei tikurumidze kufamba nenyaya atichei guys. My sisters how much? Sisi Jenny in comment section how many tickets? My sister 375 rand chete. 375 rand. Chete. Hansi, pick 3 before I go to the club. Betha kunda club. Right. Ushu. Betha ushu. Thank you. Kunda club. Kupi kwa wachindi siya nas. Urukundi epi. Kunda club. Kupi nasi. Chindi siya iwe. Paka pevi kunda club ne Wednesday. Kwa kanaka iwe. Right. Papi kwa 3 hapa. Admin team muripo ere. Please. Admin team iri mwere comment section. Admin team iri mwere comment section. Na iwe duwe. Deep nyorewo torewo hidha uyo Betha uyo Townsend. Admin team zacho futi. Admin team are you there? Admin team be it zeku Debeni, be it zeku Jobeki, be it zeku Cape Town. Murimo ere, Milka are you there? My screenshot, Milka are you there? Admin team are you there? Please respond. Muripo ere admin team tuda kufam zirani mkuwa time guys. Sipa kwa ala zitomira wakada mtukuya kwa urizo so. Admin team, okay, Tambaripo, matora ka screenshot, at least thank you Tambu. Hanzi, one person I can pay half for the UK bowl. UK imam chema iyo. Maita wa ufuti, munova maina kumbe nipanyazi debenjua. Alright, Hanzi na maita wa munu waku ninkikiri. Waku UK arda ticket 1 dom visra half. Kanani pari ku UK yanga chindida ticket kwa ndokisira half ndida kumuona omunye. Ndida kumuona arda kusigwa half ku UK. Ndida kumuona kwanzi na maita wanti nokutengera half. I want to see. Iyo. Uripo ere. Hanzi 2 for me. Thank you my king. Thank you. Aiwa UK irigati visa zekutambisigwa time akuna nomboda ticket inobva kumunhu kunyeba. Tengai ma tickets guys we UK ndoda kuti ndipetse nemi tenge ma tickets enyu nasi guys. Tengai ma tickets toda kuti tite sold out kosara ma tickets mashoma. Toda kuti kuite sold out ma tickets fast antika tingomirira day. Right. My king. Hands 2 for me. Varuda 2 my king wane 2 ma tickets. Tane 5. Hands na my king I'm going to buy 2 tickets. Thank you my king Brian. Thank my Brian. Thank you, my king. God bless you. Thank you, my sister. Right. Thank you, my sister. Thank you, my sister. Zeri pa unique piri. Zeri ticket ndere. Right. Muka ripo. Screenshot hiyo. Pane 2 seconds. So far we have 5. Antika tasara zodune 10. Ingo itaka ya msiya yakarowa na milia yakarowa that day. Yakango yakati 10 tickets. And I'm buying for 10 tickets. Tive tango tanga show. Hapana nangati 10 tickets. Ile makusipaka ala zanika chitongo kunzwa izve ine madzake. Animona tasarba ne 10.
and fly ku UK, Bob, please may you send it to me, please. Okay, let me pin your comment, my sister. Right, my tower hands na Jane no kumbiro flyer. Jane une number awusi mu group ere global. Sis Jane amusi mu group re global yere. Kune group re WhatsApp re global amuko. Ndibate ku WhatsApp ndikupe number. Ndikupe number ya organizer wachona so that mupiwe flyer renyu. Ndikupe bamuye kuseri ndikupe number ids. Mupiwe flyer rachona so that mu basre. Anditika. Thank you, my sister Janie Utebonda. Thank you very much. Right, guys, my tickets in Changoshik. My tickets are up in the party, no stuck with Deben. We've got Narku Deben, Varkudaku Kuta Haiti, and Deben, not a Haiti. Even if Jobek, Varno Joy, never been the Weko Deben. We could have see animals against no singers, I mean Gungwa. Couldn't have seen a zig Gungwa, guys, was not a receive, I chose Gungwa iko kuma sakando mkano kuti wambo ende wambo nona gungongo vairwa chungwa na pama profile picture yevamwe yemasira semo kuti zvakaita gungwa racho kuti panto konyedze gungo mwanto nyarara sari mu South Africa, guys. Saka tiri kuti this time that thing has to change. Vanhu ngatifana netesi takafanana kushayiwa mari hausi zvine kuti unosemesa hazviri kuti fautarisigwa pasi unotoendawo baiginya kunoroona iroro gungwa iroro baiginya unenge uri mugungwa unoisawo makumba ako imomo mugungwa imomo unovaudza kuti ndakanga ndiriko kugungwa ikoko andimaona. Right, hanzi tinopani uyo milk ari comment section hanzi ari ku UK ari kuda ticket yandikutengere zvayatove yatochinja iyo yanga iri yeDurban yaichienda ku UK kuya. Thank you B Sims. Tavi, how are you, my sister? Thank you B Sims. Thank you hanzi na umwe ari kuda ticket ku UK yandikutengere na B Sims. Ndozvita diaries animazvona ndozvatoita isi pano padiaries. That's what we do, that's how we roll padiaries. Kwaiko masponsors tavariko pashayo masponsor kuidepi kusponsor ndati mnachakisa address yake nimadziro zake ubvaruka kudzoka obva apinda business home affairs. Isu tinenge tiriko ku Tesco, tikutenge tiriko ku Tesco, tutosvika ku Tesco tetiriko ku Tesco ku UK tetiriko ku Tesco ku UK. Right, guys, pasara 10 tickets, guys. My sisters edu Australia ndio yatanga kutenga UK ikatenga 2, Australia ikatenga 53 andika memati 1 ko vari ku UK vari kuda ndikutengere champion 1 to 20. Okay, vari kuda kutengawo, guys, please 10 tickets sara tipinde panyaya. 10 tickets 375 rand 375 rand animaona ndo mari ringodiwa chete 375 rand ndo mari ringodiwa chete 375 rand kuti mutengere orist yandataura ira apa namadhumbe venyu vari paSouth Africa apa vana madhumbe ava vanhu vakuru. Imi vanhu vari ku SA mana madhumbe imboita request vanhu vakuonei. Saka they are now two. Hanzi SIS MELLY paying one ticket for another. Oh, thank you Hevali. Saka Hevali ari kuunza another ticket. She's bringing in another ticket. Hevali vudzirauya here sha. Because ndatambo kutokangana naye ndadautara newe. Tine one more ticket, so we are left with 9. Tine one more ticket, we are left with 9. Do you get? I want to. Kwanzi, pane kumene ndaona. SIS MELLY, once you're in UK, get in touch. I want to take you out for dinner. Oh, thank you, Nisi. Thank you. Ukuye zvo WhatsApp ndiganda nyora diary. Ndiganda nyora basi kuti musi wakati ndikuda kunodla kwaningi. Musi wakati ndikunodla kwaningi. Musi wakati ndikunodla kwaningi. 9 list yacho yakura kudai. Yemadina. Guys mukati gaindi tenge kuonda kuti ndigodzoka ndakasimba. Nokuti ndikaenda ndakadai guys. Ndodzoka ndichida kutsemukasha. Azvizobudi guys nokuti ni madlo ndomada anoziva ndodzoka ndakatotsemuka azvizonyatsa kuti gaindi ndakaonda. Ndodzoka ndadai. Zviri nani nokuti ndichabayiwa nokudla. Thank you my sister for the invite. Mundibate kusati chive tango ndisaukanga maka ndizodi kuti ini ndakakudza SIS MELLY kwangu makavhaira muna kuya maka ina ndisi munhu akadaro toenda kwose animona touya kwese tichingopfura neko chingoti hello dep hello animona tinopfura kwese tichingodaro animona tichiona vamwe vedu nasi maticket chete here talk 6 matickets chete nenyaya kana tapedza zvatikuita izvi animona hanzi madina mutaptuke Joy haikona kutaura ndofunga kuti nditoita ma-sit-ups ndipere nchita ma-sit-ups plus ndifunga kugara nchitomwa ma-episode avhiniga kuti ndifane kuslim because hazvifambi mushi hazvipere mushi apa ndopatode asiwo imi motidedza musama zvokwa tachida kudouya muri muwinter tichitotsika musnow zvoto sipakaipa kumana. Right,
Anzina Auntie T Chuma, contact me when you come to UK, please. Oh, thank you, Auntie T Chuma. Thank you. Muti batika ku WhatsApp kakuti tinyore pasi. Ndo baita wanenge vachinyora pasi kuti pakati ningi kuitira kuti tiwe tigofara. Anditika, tiwe tigofara. Anditika, right. Thank you, my sister Auntie Chuma. Thank you very much. Guys, get it ma 375 guys tipinde munyaya tasara ne 9 tickets 9 apana nanango ushamisira ngoti nayi ukuspa kwa alas uri kutenga mangani kuspa kwa alas how many tickets are you buying kuspa kwa alas how many tickets are you buying ainde pili zvatisa Hansa I can buy one man ndiani zvameuka here aiwa achihoro mamaro vamurise kwa chihoro zviri sei ko munombotiza muchindepiko naye achihoro asi makapreswa nebasa right 375 guys tipinde munyaya guys ndasara ne9 people 375 guys chingononga iwo 2 tifambe vanoti vanotwakwanda kana sina ngotira 15 musindo zo after 15 tichingoenda handimona imi varume veku UK muri kutidetsera vakadzi chitengai matickets handimuda nduyeni vasikana kuti muzorora tengai matickets nokuti tichaita dating game kako ku UK tichanyenganisa vanhu ku UK tichanyenganisa vanhu chigare matenga matickets kutadza zvishwa ka mutside kwedu tengai matickets right guys itai fast guys matickets guys please 375 makomenzi angu achafamba angomira zviri kufamba sei komenzi zvangu kuti dziri kuti kumira zvondiona sei patengwa neasina kutengwa matickets makomenzi angomira cho kana kuchafamba guys zvacho satani wachonaka angomira zvavo pana chihoro apa ndo paangomirira pana vachihoro pavangoti hello smelly ndo paangomirira zvondoonepi makomenzi toenda kune foni yako lai zvacho Betha vatotumira mari yacho. Thank you Betha vatumira mari yacho yatotumira wena mari yachona Betha vatotumira mari yacho eberiwe atotumira mari yake Betha ishi yatotumirwa mari ishi pazasi Betha atotumira sata anzi rudenda club saka arikuenda ke ku club nomadoro rake asi atotenga nikikiri ticket dzake 3 atotumira mari maticket dzake 3 inga zvakanaka mwari vakudzwe beriwe makomenzi amira kenditoenda kundoti ningaona here pana kumira mushi satani wacho makomenzi angoti tusukumira shundu cheguna tindo Betha aipedza transfer enda kutoona nemwe phone ukuyamira makomenzi Betha aita transfer anzina nosta Betha nosta uya nosta uya tenga ticket rako matiketi ari kutengwa usasvika table gara wabhadhara mari yako etiketi hello mbinga dzedu takamirira mbinga chiitai zvewangu zvechinditsai zvemanyemwe nai mbinga ari kufamba simeli angu akamira asi kufamba makomenzi mbinga chinditsai zvemanyemwe vedu vembinga chinditsaiwo manyemwe kagaisi nai mbinga vedu nai bsims anzi nditengereiwo ticket please vari kuSouth Africa nditengereiwo handiselera kuna kudaro mani right handei zvividiwe vari kuSA chifamba vari kuAustralia America Canada itai zveguys chitai zvemukukurumidza kuti tsamanyemwe tione wacho chiera nditengereiwo ticket kwasara 7 ndati 2 kwasara 7 all right. Thank you Kev. Comments azombomira laina chipi how many tickets ndema manje ndogo ipinepi kendite kuipina patino tinopine right hanzi matickets ndatopina nemwe phone hanzi matickets haiti laina haiti vari kuve kuDurban machembera ari kuita mahaiti yayo kuhaiti yavo kuDurban saka vari kuda kuningirira vari kutsvagigawo mahafu anozandiva namadhumbe vari kukumbirawo mahafu kuti vakwanisa kuzadzikisa vane vachikona ma2000 iwa yafunge saka vanoda kutengerwawo mahafu kuti vatengerwe
vatenge vawedzerewo vatenge matiketsi vaende kwaiti vanofara. Andimaona Laina, how many tickets are Laina Igarosiva? How many tickets Laina? Tasara ne 7, 375 chat. 375 rand. 300. Sakalana gonna do the price. I got 7. Actually, Sarah bar. Shanas to Zati, and I got things of 15. But we have to go left things of it. Which you want to Quindaka, the guy and no one wow. And how can I get involved? Whenever I get involved, you could to buy a ticket. You just tell us here. Tis how much? Yo, thank you, Laina. Laina is going to buy 5. Laina is going to buy 5. Igarosiva, Laina. Igarosiva. 5 tickets from Laina, guys. Thank you very much, Laina. Thank you, Laina. May God richly bless you. Thank you, Laina. Kwasara 2 tickets. Kwasara 2 tickets. Kwasara 2 tickets. Chat. 2 tickets. 2 tickets. Thank you, Laina. Thank you, Laina. I was Sami at Skucha, my full ticket pano to quit a half ticket. Show us that you are also interested in going. Murukuda, show an effort. Hakuna mantenga full ticket. Hakuna mnakutenga full ticket unless iri hamaye mumu. Yatotinda tengera. Oh, thank you, Laina. Done. Anza Laina, I'm going to buy 7. Anza, I'll buy 7. Thank you, Laina. Thank you. Oh, and the chakara for the chunkazi church. Chakara for the singaiti. Laina tenga 15 tickets janas. Shakwan. Antika. Shakwan. Hans na Nyasha, what tickets are there if I want to get involved? Nyasha, where are you? Are you in the diaspora? Who could be my sister? Hey, Nyasha, how do I get involved, guys? I say, I want to get involved. My tickets say, comment section, how do I get in? How do I oh you? Unafa milk out. Yeah, pasa seconds milk muzipuro. Achakpa number ya komotaur. Jumpa number ya komotaur ran. Achakbata. And one achakbata. Right. Thank you very much for doing it. Mama Dumbe. Isai oma laf nema lex. Anama Dumbe. Isai oma laf nema lex. Tendai. Wanai kutend. Oh, kune mumu awia kuseruko. Hans, I'm buying 2 tickets, but ask not of Gostarake. Message eta pop up amsoro. Sagama tickets are 17. We now have 17 tickets. Pana is some message kumsoroko, but ask not of Gostarake. Hans, I'm going to buy 2 tickets. Sagapata when 17 people. Saganasta tengas are 17 people. Veku deben. Quatengerwa 17 people. And mona. Sicheng isi when yet what's no okay. Wakamba anzi janzi. Ayo vanu ma tickets even with deben. Saka patengerwa 17 people tickets. And mona. So thank you very much. Heidi Xeruko. Heidi Xen, thank you very much. The one message yako yaita pop up. Antika. Saka 17 ndichango tangane kupuwa kana kaita list yamakandipa list ndango pick up the first 17 papo vamwe tozoona kumasure chinadaro because dzimwe mbinga dzedu dzinenge dzisipo animona dzimwe mbinga dzedu dzinenge dzisipo dziri kumabasa dzaenda kupi vanozoona later vamwe vanozogona chizotibata chatibatawo kana chamirirawo next live voyawo voti toda kutengawo kuti kusvikira tapedza timu rese irapera antika ehe handimaona neyo ijobek inoda kuenda kunosapotawo Jobek inoda kuenda kunosapotawo nokuti ipa Jobek ndo pakatoipa vachagoti transport vagoti accommodation vagozoti ticket Jobek motokwinya chamangwiro joza motokwinya mabhurugwa chaiko anditika right. So guys regai tipinde munyaya yedu yanhasi hanzi zvanhasi zvakwana. Alright Kelvin, okay Kelvin wazviramba vazvivharisa kwai zvanhasi zvakwana. Alright handei kunyaya regai tifonere munhu wedu guest wedu tinzwe zvakamira sei handei kunyaya. Mani rakanaka kwauri mningi wangu waswera seiko? Askanaka maswera. Aiwa swera ondiregerera tambotanga kane program dzimwe zvedu. No problem. Right. Mningi wangu tiri pano pashow nhasi. Uchazvipasitara unoda kana uchida kushandisa rako chairo iro zviri kwauri kana uchida kusvipa rimwe zita zviri kwauri iwo wakandibata kuseruka kuti sisi ndinoda show yangu ndoga because ini ndine nyaya yangu ini nditori mbavha inoba varume ava asi hazvinangomuka zvakadaro hazvinangomuka zvakadaro ndo zvazviri pane matangiro ini nyaya yangu ine matangiro ayakaita kuti ndizosvika ipapo ndoda kushare nemadiaries anditi tikati no problem pachakaipa takadei takaita nesuro asi ini ndandiri tied up nesuro. Hanimona ndosaka tinokwanisa kudidi
tiche nesuro right tave palive iko zvino hatidi kuti usirire wazviwa usasirire kana kapisi utiudze zvose zvakaitika toda kuziva izvi zvinodzidzisawo vanhu vakawanda varume kuti vazive kuti nemhaka yei chii chiri kuitika bcause vakadzi vanetsa wena nekuura vanetsa asi kungoura kwacho ndokungati panenge pane zvipazvatangirawo hazvingomuki munhu akadati chene kuti ndafunga kungoura achifadzwa achitwa zvese andifungi saka ndigatinzwe nyaya yako takamira sei. The floor is all yours. Izvo kwadi SIS MELLY, and thank you so much. Saka inyaya yangu ndinoti ndinoba, but I'll explain why ndakasvika ipapo pokuba saka zvakaitika ndezvekuti ndakarogwa ndine 22 years ndiri kuchikoro nemurume akandiroora iyeye, and then I realized kuti handidi zvekuita mwana before ndapedza chikoro in case something goes wrong. Ndapedza chikoro changu at the age of 25 I had my first child. Zvaka mwana wokutanga paya murume abva achinja achandide achinja akungoenda out ari one amba ndiri ndega nguva dzese ndingofunga kuti pamwe ndozvoita zvokurogwa ndozvazviri. I just had to accept. And then zvakaizoitika ndezvekuti mutemo wakachinjwa zvikanzi hamuchapiwe mapilitsi kuclinic musina tsamba yadoctor, you must be observed. Next thing pandaita mimba yechi2 now ukutanga anga ane 1 year and a few months. After he turned 2 ndopapa zvava mwana wechi2. But what happened was ndiri pregnant mwana wechi2 murume akandisiya mumba imomo akanogara negirlfriend yanga ane 20 years. So ndakangochengeta vana vangu, I stayed in the house achibhadhara imba iya, and eventually takadivorce. But tadivorce paya I made the decision yekuti ndinodivorce because ndaitya chirwere kuti anondondora chirwere because anga achiuraya vana vadiki kumavhasiti ndichifungwa kuti vanotya chirwere. I want to be alive for vana vangu, ndisafe ndisiye vana vangu vega vanochengetwa nani etc. because baba vacho vangoenda kuma-night club all the time. Saka I chose to divorce this man, but ndapedza kumudivorce akadzoka zvikanzi unoroorwa nani nevana vaviri. There's no man anobva akakura une vana vaviri, wapera shuga, wapasakara, and manzwi iwawo akapinda mumwoyo mangu, and I believed kuti ndozviri kuitika kuti handimbofuna kuona mumwe murume in my life, right? But ndakamutora back on the pretext yekuti hold on. Antineti mureni mukuita noise kusvika kunoko. Ande. Alright. Ndakamutora back because ndaifunga kuti ndichamuona kupumwe murume ndine vana vaviri. Ndamutora back paya murume uya kubva rimwe zuva aimwa doro too much akandirwisa rimwe zuva andirwisa paya. Ndikati ini ndinonyarara handimupindure because kamupindura nyaenda mberi. Next thing akandidzipa apa divorce yanga indatruka. Akandisimudza mumubhedha nemaoko akandidzipa akandirasa pasi. Apa ndoyamwisa mwana about 8 months. Akadzoka makuseni zvikanzwi hauna kufa, uri munhu mandonya asina kufa. Ndakarealize ipapo kuti munhu anondiuraya, and andiuraya my kids will have no one anovachengeta. So ndakamukudza kuti it's over. But at the same time ndaifunga kuti ndoita sei because ndomuona kumwe murume. Okay, fine, that was 2008. Fast forward 2011 parasakana nomwe murume anga adivorceawo ane mwana 1 wake. Saka maka akazobuda iri mumba. Aiwa atakagesa imba akaenda kwake ndikaendawo kwangu. Usa divorce yakaita tunu muchigara mose. Anga atoenda akazoitika aenda akazodzoka after divorce because ndaifunga zvezvekuti ndomuwana kupumwe murume ndine vana vaviri wazama kudzokerana. Exactly, because ndaifunga kuti ndomuwana kupumwe murume. That thing was hovering over my head all the time, and ndichifunga kuti ndomuwana kupumwe murume. Ndikati pamwe adi achinja, let me take him back, achengete vana vedu andichengete because murume anga ane mari dzake. He was very well to do and anga ane zvinhu zvake and everything. But ndakamtora back ndopa akandidzipa akada kundiuraya, and I thought all the money in the world hazvisi worth zvada kundiita izvozvo. Let me leave him. Ndamurega ndikamusiya. I moved on. Fast forward 2011 ndikasangana nomwe murume akanditi anondida nevana vangu everything it's fine with my 2 kids. Iye ane mwana 1
We moved on, fast forward 2017, but tatachata nemurume munyowani uyu akandiroora nevana vangu 2, and I thought, this is perfect, andiroora nevana vangu 2. But I was not happy. Ndanga ndisiri happy zvikuitika uchingonyengerera because unoziva kuti nevana vangu vaviri, I must stay in love with this guy because akandiramba ndozowanikwa nomumwe murume kupi. Ndada umwe mwana, but anga akaita vasectomy zvakawanda. I went through IVF, I tried umwe mwana zvikaramba and everything. And ndakazorambana naye 2020 just before lockdown. Aita imwe divorce futi yechi2. But the point I'm trying to prove ndeyekuti kana une vana uri mumuchato usingashande, you don't have to stick around uchifunga kuti andiwane umwe munhu, I won't find love. Unowana umwe munhu anokuda nevana vako. Tine vana 5, munhu anokuroora nevana vako 5. Right, saka ndakazviprova izvozvo. But the bottom line of my story ndeyekuti ndakazorambana nemurume uyu wechi2, but I'm very happy, and I think tiri vakadzi tinofunga kuti murume akazvinda ndozodii, where will I start, ndotangira papi, ndomwana kupi munhu murume, unenge ajaira zvekubata nemurume mubhedha, anenge aripo every day, whatever you want, shinge zviripo. That must not stop mukadzi from moving on neupenyu hwake because unofunga kuti ndozowana kumumwe munhu handiti. There's still happiness after divorce. There's still happiness after kurambana nemunhu. Even with your children, you can still be happy. So, ini manje vana vangu vakura, mumbe ane 18 years, wechi2 akazvagwa, baba vake vaenda ane 16. And then ndine vamwe vana 2, my twins, they're turning 2 this month. Kwava ndivana ava, ndivi murume ndivane ava 2 matwins. Ndevangu. Handiri nyaya I'll get that story when I'm at 20. The point is, in 2007, ndakasangana nomumwe munhu kubasa. Fine, tachinda-test, everything was fine. Ndangangori munhu andoshanda naye. But that relationship evolved into a relationship of convenience, where kana sida zvandodawo aingondipawo. In that way, if you understand what I'm trying to say. I don't know if I need to elaborate or you get it. Tango bitsirana apa ne apa. And I must state kuti in every relationship I've been, ndakachata ndine munhu, I do not date outside of that, and cheat and but pakapera relationship ipapo kana pane zvinhu zvanga zvangoshatawo anga aripo. Inini ndinoita zvekuba eni munhu uyu ane munhu wake, first time anga ane mukadzi wake vakazorambana zvavo, but izvezvi ane mwana nomumwe mukadzi. Tinosangana kumba kwake, anga ane imba yaanga akatenga yaanga achigarira, anga asingagari nemukadzi iyeye. Ndoshandira from home since lockdown. Ashandira from home. Aingofona konzi, how's your diary looking today? Ndoti it's looking good, konzi come and work from my house. Ndoenda ikoko. Mukadzi anofunga kuti murume ari kubasa. I don't have to account kune munhu kuzi ndiri single, but taingosina kumba kwake ikoko, toita zvinhu zvedu topedza. But the main thing ndezvekuti handidi kuzikanwa. I don't want to be known. Handidi kurwa nemunhu. Ndiri kudla panonaka. Handidi kutaura munhu. It's my biggest secret. Murikudla noriva kola. Murikudla noriva. Zvese ndodla sisimeli ndozvazvese zvonaka ikoko kwandozvidla. But ndodla zvangu ndokuta muromo ndoenda kumba kwangu ndonyarara. Main point also being kuti pamba pangu, I've got vana vakura. I can't bring pamba pangu. I respect my children, but at the same time, I must also fulfill that need. Saka tosangana kwatosangana. Ikoko during office hours. Saka mnana achifunga kuti ndiri kubasa kana akazi akachifunga kuti ari kubasa, but ndokwatozviita ikoko kubasa. Ndima laptop, takadzima ma laptop, tomboisa pa laptop aside. Toita zvinhu zvedu. Muofisi imomo. Andakutidza sesimele. Muofisi imomo, mumba imomo muofisi. Kumba kwake ikoko home office.
home office kwake ikoko ndokwatosanganira. Saka my point ndeyekuti tiri vakadzi tinogonawo kuzviita. Varume vanohura vachizvionesa, anouya kumba nenguva dzake, anenge akungochinja mamudi mumba imomo. Vakadzi tinodya chicken in kana KFC, topukuta muromo, toenda kumba todya sadza nemuriwo, zvoenda mberi. Game tinoizivawo, vasafunge kuti hatizvizive, tozviitawo. Hold on. Hanzi naseke mutema todzidze ipapa. Varume vanodzidza ipapa. Iwe hauna chekudzidza apa seke mutema. Asi varume vanodzidza ipapa. Nokuti toda kuchinyasove honest guys. Chikatitsvage chitatu musoro uteme sometimes. Yes, of course, varume vakadzi vari kuhura vachita sei. But haungofungi fumi mangwana iwe seke mutema chingoti ndikuda kuhura. Hazviiti. Pane pazvinotangira. Saka this mwedzi weValentine kau. Takati tinoda kuziva chikonzero in case wapindira live yapakati. Itori part 3. Toda kuziva chikonzero chiri kuita kuti vakadzi vahure. Saka vari kutaura reasons avo why vachihura. Antiona. Saka ndizvo zvishi. Handei kola chinzwa. Saka I don't know kuti pamwe tichishedze kuti chihure kungozvifadzawo uri munhu wemukadzi. Kungozvifadzawo because pamba panenge pasingakupi zvaunoda. Woita zvaunoita kwaunozviitira, yes. Pamwe zvinga zvichipombwe chihure, yes, it's fine. Asi hatizvo zvitiri pajekerere zvokuti vanhu vese vaone. Tinewo zvatoda tiri vanhu vevakadzi. Ropa rinomhanya, saka we have to do what we have to do, but I think the main difference ndezvekuti isu we are not all out in the open. Kakumba wane mamudzi, murume wako mutuka, aiwa. Tinoita zvinhu zvedu, but we still carry on neupenyu hwedu. Vasafunge varume kuti hatizviite, tinogona kuzviitawo tiri vakadzi, but we are not so obvious sevarume. Anenge asvipa nenguva dzake, achituka mukadzi, akuonesa kuti ane girlfriend. Tozviita panze. Saka what happened manje mumarriage yangu yechitrue? Ndaida mwana, munhu abva aita vasectomy behind my back, ndisingatombozvizivi kuti aita vasectomy. Akazoenda and ndakazofunga vamwe vana, ndakaenda kusperm bank. Saka I think the point I'm trying to make ndeyekuti as a woman, don't feel kuti kana usina murume pamberi pako, your life stops there. No, there are options panze apo. Ndakaenda kusperm bank. I won't say where because you will know where I live. Ndakaenda kusperm bank, ndikatenga masperm angu, ndine vana vangu vemakarati, twins. Saka I'm fulfilled, ndine vana vangu. If I feel mangwana ndavamwe vana futi. Saka ukanotenga masperm emukarati? Emurungu. Asikola. Kuunogoda wakagonzora emurungu wakasvara chii? Ukati kutengere maZimbabwe. Aiwa problem ka mwana akazonzi mangwana anetsa ada zvikusha kwavo ndomuwana kuti munhu wacho andimusire. Kuvarungu vanetse? Havana zvinoera. Ndo mazivire angu. Akuzonzwi mangwana mwana anetsa anda baba vake, hama dzake, anda kubikirwa doro whatever zvikusha kwavo. That was my main reason kutsvaga munhu andizvinoera. Saka izvozvi vana vakana vakatozokura vakati nai baba vedu varipo uchati ndakakutengai? Sisi vane 2 years ndazvona ndasvika mberi. Ndovaudza ndasvika mberi. Kanongoti vakafa neCovid. Inga iri nguva yeCovid. Amen. Chaona mberi ikoko. Because vana vachadai vachada kuziva kuti tiri makarati ko baba vedu ndiani? Uzoudza ndakaenda kunotenga here manhingirikiri kubhengi. Uko kwacho kune chikusipemi bhengi. Amen. Ndichangosasa mberi kana zvichingoita ndovaudza. Saka kwamunotenga ikoko masipemi aya havadokudzi kuti baba vemwana vandiani? Aiwa. Havakudzi? Anenge asvika imbomira mhaniwe. Masema chokuruzi zvikatengesa nenga ambosvika kuze. Ndaona vakaonda pano vachienda kotengesa vasenzi. Vanoti zvinofamba sei? Ndifoka vanopiwa mari. I think vanopiwa 10,000. I'm not sure kuti vanopiwa mari, but vanopiwa mari yakawanda. Varume vakuenda kutengesa masema. 10,000 rands. I think so, SIS MELLY, because my problem was ndaida vana. Asi murume akatadza kundizvarisa mumuchato, tikarambana. Ndaida vana, ndikati ndomwana kupi murume umwe. Ma-options angu andanga ndinawo was kuti nditsvage. And actually, iyeye uyu boyfriend uyu, kwandoba uko, ndakatombomukumbira, but problem manje iripo.
gene yake iri very strong, but vake vese they look like him. Kati vanozobata kuti ndiye baba vevana. Munhu asingazikanwe. Wanga wavada wena. Saka iwe kwa pane mwati wakakapa wanzi wakabhadhara mari kutenga masipema. 3,000 rands. Ewe. Zvakachipa. Saka kana masipema unonoitwa sei na unonodi? Vanoita sei? Unojovhiwa nawo, vanongotarisa kuti nguva yako yafamba sei, mazaya avapo here, wobva wajovhiwa. Wobata mubhedha imomo 30 minutes kunzi chenda kumba. Vokuisa ngiyoyo. Masipemaya. Vanongoisa nesirinji. Vanongoisa nesirinji so wobva wabata nhumbu pamwe haubati ndakabata pakesha matweets same time. Asa una kana shungu dzoda kusati ndiani muridzi wezvinhu izvi? Aiwa ndina shungu handimziva ndinabasa naye. But ndiri happy. My life is fulfilled. I'm single and namurume anoti ndo murume wangu. But I am very happy in my life. Nevana vangu. Living my life. Saka vakadzi vasafunge kuti unogara mumuchato nemurume zvinozodii zvinozonetsa. Just be yourself. Live your life. Do what you want. Tick your boxes. Nenzira yaunoda kuita. My options edu mazuva ano awanda. Akawanda. Kana ukaba unoba unongoita arrangement nemunhu mongonakirana zvapera ipapo. Asi usada kuzonzi ma11 wokufunda munhu kuti hey I miss you. Hakuna I miss you. It's don't call us, we'll call you. Takupereka 3 weeks anditaure newe ndozotaura newe after 3 weeks. Asi apana here ka-attachment kanozoitika nokuti munhu ramba muchingobhanana pano pesera pava neka-attachment kapondeka kuti you tempted sometimes kuti ndoda wakutoda munhu. So I think karipo ka-attachment because paanomboposta ma-status ake nemusikana naye mukadzi wanaye zvinorwadza mumwoyo mangu, but I tell myself kuti I know my place. Zvotombokubata-bata zvondibata-bata chokwadi zvondibata-bata but ndozviudza kuti ndikada kuzoita zvegodo nokukanganisira I'll end up ndisina munhu. But I also want to make a point yekuti munhu andoona is just andione vanhu 5 kana 2 munhu 1. Ndine munhu 1 andione vanhu vakawanda kupi aiwa munhu 1. It's been going on for 10 years but munhu 1 andoona yeye. Hakuna zokuita 10 years sei. 10 years zokuita sani makazosiyana nemunhu muna pano kudhanira. But SIS MELLY. Asi wangagara uchingoita uri mumba. Aiwa ndiri mumba handizviite. Anenge achitoziva kuti ndaroorwa handiti. Kana iye anenge asi ane mukadzi waya stope. Asi ini kana ndine murume anombomira. Anotozirespect. Saka munoita nama-on off nemunhu wako. Ma-on and off, Iye anotogara akatizva kuti anotomira saka besides you hakuna here mumwe. SIS MELLY handizvitsvagi because it's not my business. Handizvitsvagi. Hazvinei. Ndodla pandodla ndaguta ndoenda mumba ndopukuta muromo. Zvanoita panze apo I think also anozvifarira because handimunetsa handimustress handimubvunzei zvakawanda. Pakaoma pakaipa right. Handizi varume muri kuzviwira mugariti. Varume muri kunzwa handitika kwai zvinhu zvindaidoita 10 wave ne 10 years kubva panga karogwa ninyaya yekuti mumba manga wanga asiri kugutsikana, mumba manga musina mufaro, mumba manga musina happiness, manga mune zvakawanda zvaitika mumba. Saka akatanga kutowana munhu wekubasa, anambowana kure kubasa kwaanoshanda. Vanenge vatori muofisi vachiita basa ravo asi vachimboti vakati itei basa vombomira vomboita, voti itei basa vombomira vomboita. Imuchingoti vedhe vari palaptop avo vari kuita basa ravo handiti mazviona. Saka papa tichizotaura kuti varume batai vakadzeni zvakanaka kudzimba nokuti ndo zvinhu zvakawanda zviri kukonzeresa. Iyi ndo imwe nyaya yemunhu yauya nenyaya yayo ataura nyaya yake. Handiti ataura nyaya yake ega kuti nini ndakapinda soso ndofunga nyaya itaiyensonzwirira andika ari kumbowo munhu ane munhu wake. Asi ukagodo kwai kanoitika pandinenge ndine munhu pandoona chiposta womunhu wake uya ndinobva ndamboita tugodo handimaona. Asi chokwadi chimwe choti vakadzi venyu vachadyiwa if you don't love your wife kana kuti musingabata vakadzi venyu zvakanaka. Mainini maita basa nekushaya nyaya iyi. Thank you. Chirega tifambe nevarume timbohwawo kuvarume nhasi. SIS MELLY, before
ndainda ndikuona ma-comment section enyu vari kuti handizi happy. I don't know kuti vari kuzvitora kupi izvozvo, because inini I'll say kuti marriage I was not happy because ndaishungurudzwa, ndaichema every day. I was not a happy mother to my children. It was not a happy marriage, but izvozvi I'm so happy. I'm a good mother to my children. No father, I know kuti handina murume, but I am at peace with my life. Ndomona pandomuona, but my happiness level is not low. Ndiri happy. Ndiri happy nezvandiri. I am very happy. And ndinobanduza ndoba, but ndiri happy because ndodla ndoguta and I'm fine. Handichemedzwe usiku, handina munhu anondishungurudza. I'm not stuck in an unhappy marriage. I think the point we're trying to make, kuti, and I think the reason I reached out to you, Mrs. Melly, was last week. Pakapfona munhu achiti ari unhappy mumarriage asito aichese, and I think I contacted you to say I'm very hurt, I'm very upset pandateerera live yenyu, because munhu ari kuchema haazi happy. But I'm married Momo and she's not happy. And I was saying, you can still be unmarried and happy. I think that's the point we were trying to make in life. Yes. So I'm single, ndinoba, but ndiri happy. I'm very content with my life. And being married does not guarantee that you're happy. You can be single and unhappy and still get your satisfaction. That's the point I was trying to make. Right. Right. Thank you very much, my sister. Thank you very much. I want to know thank you very much. Thank you so much. All right. Thank you, my sister. Right. Todzokera paya anditika pavanhurume paya. Vanhurume nasi ndoda kuti imi mumbofona. Anditika ndoda kuti vanhurume imi mumbofona. Problem yenyu vanhurume kana muri mu comment section umu. Munenge muchisimbisana muchitaura kuti inini wangu mukadzi tinochengeta ina nimbo itu mukadzi wangu chihure. Saka mese munenge muchida ari kuita chihure wacho saka ndiani? Kana mese muri vana good daddy kudzimba uko. Muri vana so loving and sweet husband. Who is doing this prostitution wo? Ndiye ari kurwadzisa vakadzi amudzimba. Saka nhasi tiri kuda varume chete. Andika anzadzi dziri pano mufone mutiudzewo. Andika please come and share with us. Anti zviri kuitika tine mhaka yei muri kukoshesa chihure ichi, nemhaka yei muri kushungurudza vakadzi, nemhaka yei ine pamuchawa nhema dzatinorevwa nhasi. Mirai munzwe guys, muchawa nhema dzatinorevwa nevarume vese ngazvoti inini zvakaipa zvinoitwa varume vanenge vachingotosora vamwe vose. Hapana anoona anoyachiona apo pano kuti chokwadi ndatodzidzawo something tishuwa tichaurigwa. Ini ndine mumwe anoshungurudza mukadzi kumbako weekend yega ndiwanike kumba. Hakuna vose nonga chikuita varume vakanaka. Shuwa zvakaipa problem ndekudai vakadzi nongari pasaidi achinzi ukangotaura chete ndinokupinza pisi, ukangotaura chete ndinokupinza pisi. Anomaona saka vakadzi vanenge vakodi vanenge vangomirawo vari pasaidi, asi chokwadi vachiziva havo asi havabvunzi kutaura. Gaitiwe varume vacho tinasana kudi gaitinzwe. Imi vakadzi nasi musabvume kuregwa nhema, musabvume kuregwa nhema vakadzi uchinzi nyararai titaure vachiya chizvinatsa pana paimwe kudzimba kumuchema. Ngavatitaure chokwadi nemhaka yevari kushungurudzai varume ava. Kana afona, kana uri mukadzi wakuri padhuze akada kunyeba fona kuti baba taurai chokwadi ndokuti zvigadzirike. Taufona wachitaura kusaidi fona kuti baba taurai chokwadi. Andiwana koma ndikiri wadi kuisa mchinje green cheche. Okay, it's fine. Right. Ngatinzwe vana baba vana bhuti fona inamba ndaisai chiri mukarya yenyu fona hapana hapo chakaipa asi muri kungohwawo chokwadi chiri kungonzwawo. Be careful how you treat your wives, because hanzi two can play the game. Hatikurudziri chihure asi tinge chida kuti muzive nemi kuti ati murege zvokushungurudza vakadzi izvi. Siyanai nezvokurova vakadzi, siyanai nezvokutsvinyira vakadzi uchimudza kuti hanzi kuti ndipinda wani kwila iripo iyi. Uchidza mukadzi hanzi ndikakusiyeni unorogwa naniwe watochembera une vana vako 2 unomwana nokuda ndiani. Siyanai nekudaro. Siyanai nekudaro. Aiwa nyaya yake yaita value matter, because at least we have heard the reason why vakadzi vamwe vari kuchita kunzoko. Antika tanzwa reason wani. Saka value itoripo. Anomaona. So it's just that varume vakwanisa kubuda pa chena shirati chokwadi tachinzwa avakwanisi, but reason tainzwa
nyaya yake nditore value because ende atokupesera chikudzai kuti kana uri mukadzi usadzikisirwe inochi self esteem yako uchiudzwa kunzi kwai haurogwi nemunhu because indakazodai ndikadai she was just sharing a journey. It's her story and history yake andimona saka varume fona itioni hanzi avafariri zvokufona varume havafoni because akafona apa anozoti anenge achinyebaka munenge mune magirlfriends ake umomo mucomment section anenge achitonyepa aiwa platform miri matsvai tinopa munhu wese anoda kuuya chero neukada kuya nenyaya yako tinopa platform. We give everyone a platform nokuti vamwe havanyanyi kuzoverenga macomments zvekudaro. Platform tinotopa munhu wese. Diaries is for everyone anenge ari mufollower ipano. Kangoti unodawo platform yangu ndine nyaya yangu tinotouya newe pano. Imi varume vari kufona ikati havasi kufona ndikutofunga kuti pane nyaya imwe inoda ku zviya inyaya iyi asi iri muwhatsapp yangu. Ya ndaisiva nyaya ndaisiva nyaya but manje muna chinhu chamuziva. Varume muri kufona here right? Varume havasi kufona anyway, it's fine, let them not call. Antika handisi kutora anzi vakadzi anotaura chiro chevarume but varume ava vanohura vega here. Vanohura nevarume zvavo, vanohura nevakadzi zvevava vari kuti vakadzi vari kutaura wani kuti tinohura. Okay, hanzi natendai siringwani vanozvijustifya ava kuti he chechaita tibude chii munhu agara asinganzwi. Vazhinji vavo unhu hwavo havadi kuona zvemunhu akaita move on godo vakatochimasta chigame chacho vakadzi. Kwanzi neumwe narisi, there's nothing wrong in cheating kuvarume asi kuti vakadzi ndokuri bed. Is it true guys? Is it true? Kwanzi varume ngavahure avo asi ngavasatite vakadzi avo zviri wrong. Right, fona inamba ndakaisapo idzo. Kwaitai kuti ngochani zodana neumwe varume vafone. Ati vakafona vanoda ngochani vozodi kuti vanhu vari ngochani kuti timbonzwa kuti vanochitiwawo here. Naimi ngochani munombochitwawo here sezvinoitwa vanhu ava vari straight? Munombochitwawo here naimi ngochani kuseri uku? Vanhu venyu mundana navo papa here vanombokuchitai kana kuti kwenyu zviri rosi zvofamba sei kwapo? Zvinofamba sei? Kana iye topera kuti varume muri kutoti matonyara kamatozviwa ava nyaya dzakadai ava vanoda vari ivo varume vachiti mavanzwa here maidenzi, mavanzwa here maidenzi. Mazo kune vamwe vari kutenderera vanuzana maikudzi, kuna maikudzi varipo. Maikudzi mavanzwa ivo kana vachinzi bvuku dai varume munovanyaradza kuti hamuvabati, hamuvabati, hamuvaoni. Vana blackwiti munofona here pakadai havafoni, hamuvabati, hazviiti. Hazviiti, havangafoni, havangafoni. Right, mirai ndimbovo kwai ngochani todzi kwavasi vanhu isusu pana pa not homophobic my sister. Munhu nemunhu nechinhu chake, hasi ndivo vanongoitwa vega kumanyumwa kwese tine nazvo tizo here taitwa, hasi ndivo. Right, mirai chimbotora mukoma Gordon imbomirai ndiri kupa live. Hello SIS MELLY magadi. ndiri right muri sei koni? Hai, tiri right. Inini SIS MELLY ndachibvunzayo kuti kune madiaries kuti unoida sei hakuna ponde mumba kana unogara ugarisa umbogarisa. Ndizivi kuti when was the last time ndakaita ponde mumba
Neponde racho range riri 2 minutes izvozvo. Iroro bonde iro ririkola ramaitiwa 2 minutes racho rakazoindepi? Just for 2 minutes izvozvo. Ndikona but uyaenza 2 minutes nje kupera. Tete ponde racho. My sister, are you saying kuti you are not satisfied? Hamusi kugutisiwa. Ari nana sekugutisiwa anditi. But kana usika ngari 1 kana kuri 1 chairo. Hamusi kuri 1 rinenge raindepi? Hamunaro here mumba? Zviri kufamba sei? Kola, we allow you to use the language that you are comfortable with. Kana iri ndevele ndinovhuna newe tichinda. Ndichazvatsanangurira neshona. Aiwa azvite tete azvite kana ndimbotaura anditi. Okay, azvite kutaura alright, so ndakunzwa wakabata mino. Okay, shama. Saka bonde iri murume unaye? Aripo. Asi haasi kukupa. Chinoitika mumba. Hapana chinoitika mumba kana. Mungetsanzisawo nyaya. Hapana chinoendeka sei hau zviri kufamba sei? Haadi here kana kuti hagoni? Aimuke SIS MELLY. Kuka kwacho inonetsa. Okay. Hana shuga? Ndiziene. Imi kasame demo anti munotora murume amusati mambogara pasi here mukataura nemurume wenyu? Haadi kuenda kuchipatara kumboongorora hade. Hey. Zvo kana asingadi kuenda kuchipatara saka anobatsirikana iye angachiti zvinozodii? Kana muchitaura paya angachiti chii? Zvakaoma SIS MELLY ndikaenda ndikubare kusero. Alright. Alright. Donai mungagwa muchitaura kuti zvaipa mukarokwa. Regai vadoni. Hai. Hapakaipa guys. Pakaipa. Kwanzi ndingaitawo sei baba kumbawo kunyai maiwa. Anditika toitawo sei havadi kana kuti zvitaugwe mumba vanongoti zindato handichadozivi kuti when is the last. Ndo imwe reason maiona vanhurume nyarai yenyasi murimo mucomment section. Chero mukanyarara asi muri kuzvihwa. Maiwa kaimwe nyaya imwe reason iyo. Maiwa imwe reason kai. Haudi kutaugwa newe. Haudi kuenda kuchipatara. Apa une mukadzi waunogara naye. And mukadzi is sexually active. Magumisiro chi naye vedwe. Magumisiro chi. Magumisiro chi. Yawe yenyu sichoka ndi muri kuchiwa. Magumisiro chi. Sisi Brit, how are you? Amen. Hello, Kola. Hello. Yes, my sister, how are you? Hello. Yes, my sister, muri right here. Ndiri right muri sei? Ndiri right. Sorry, ndikufonawo aniti kontributi wana live hapa pakati. Right. Kontributi panyaya yekuti andizimo nditenderere. Contribute eh. Nyaya yekuti varume vanokudhikisira vachi nawa unoenda. Ina kuda kungwedzera kuti zvechiwando zvinoitika. Varume vanokudhikisira agokuchoropodza agokudza mashoko anorwadza. Inini ndiri makasangana nacho. But kubva musi wakangozobata kuti ndinotonyangawo nevanhu vanoonekera munhu akadzoka mumusoro. Aiti kudii? Maitukwa? Ndaitukwa izvozvo zvekunzi unoti unodiwa nani wewe une zimhani. Ukangozodii munhu anokudza mashoko anokudza uchinotodza kana kuchinda iwe pate zvako. But kubvadhera akangozobata ponyango kuti vanhu ndinotonyangawo nevanhu vanoonekera iwo munhu akadzoka akadzikama akapinda mudhara chaizvo. Saka munhu wenyu akadzoka sei? Makaita sei on your case? Apana zvandakaita kusimena kuti munhu anongodzoka ega so atoona kuti ndanga kurakashwa naye hezi. Ndisisade zvekuruvarwa izvo ndisisade kusimeni munhu kuti ingaitazvei. Asi mugere naye mumba? Asi
kugere zvakanakisa tatova kuchando tisini. Ndoreva papa pacho paaita zvinhu zvake zvachitaura mashoko ake wayo. Aitaura muchiramba imimi muri mumba imomo. Munai. Ndaitovemba ndaibuda ndaende tisisiende ndaitovemba ndaibuda ndaende. Asi kuti kutadza kuzvida patedza kuzvishuwa. Unotadza kuzvida. Uzwa nzi unoti unofunga kuva panyumba unowana. Akona mashoko anorwadza varume pakupedzisira pacho kuti ndo vanozozvipa chisiwa. Saka aitonhura akachidzoka ake muripo makangogara zvenyu muchikenywa kupenyu. Ndakangogara tisakazoti papa yambe pakati pekukeyokuva pauzowonawo vanenge vazikumisawo murodzi mukatozoona zvesvo zvandinotobika ende unotobika zvesvo. Saka makatozoitawo zvokutongoita chiashawo muripo kusvika iye azoona kuti makutoita chiashawo akabva adzoka. Akabva atozoona kuti hamuna kubahwa here Kola? Hamuna kubahwa? Aiwa akatozozviona akatofamba patwane sendi pane munhu ari kufambidzana nemunhu wangu. Ndopaakatozozviona akatomboonana hama vakagara pasi vachiu ndakabva ndadzikama wangu ndikadzuka. Saka regai timboti dhaivhetei live mbijana Kola. Tingoiti dhaivhetei mbijana. Nai pamunobatwa papaya muchidedzegwa hama munohwa sei? Munenge muchinzi mutsanangure kuti kudii kuhama uku? Kunyepa inini ndaenda kagara pasofa mona pamene mama varipo ndakati sofa ngari ndiye handidi kunyepa hazvisiore mukanditsanangura iyi mukatsanangura kuti kudii Kola? Mukatsanangura mai chitaura zvamakaita mukati kudii? Mukati chii Kola? apatsanangurike SIS-MELLY asi tinongozoona kuti tinofamba kwenguva tinongopera vanhu vakagumaaera ega ndakatozvimudzawo ndikatotika panapa ndabatwa handisati dzokorodzi kati kunyepa unongo. Saka makazozokorodza futi mabahwa? Kola makadzokodza nemunhu iyeye wamakabatwa naye kuti makatsvaka munhu kutozomuta vamwe kuti SIS-MELLY unotozomuta kuti unongo akakorwadziswa kudhara saka unongo wakutokorera malaifi ekutoita saka izvozvi Kola munhu zvaakadzoka mukatutana mukaenda kushande kokoko mese kushande kwa hamusi kuita zvinogara zvakadaro. SIS-MELLY munhu kutongogara mutongozwa kuti iri hureu saka mukangogara pachihule kuti iyi hure indiri hurewo hamene ikoko. kutongogara mutongozwa kuti ini ndiri hure iye hureu kutongorarama tichiita mazuva achifamba. Saka iko zvino pamakambobatwa pekutanga apa hamusati mambobatwa futi? makore akatoti ochaizva asati ndakuziva kuti okay ndo makuziva. Saka iye kwaari anenge achitozvidza kuti mamuchaiti? anozvidza kuti handichaiti patanhemawo kuti anozviudza sei nokuti ini kana tangozoonana chechimwe chinokuratidza ipachina mafoni aya ukamuzwa kuti mawangu handine foni yake unomuzwa kuti pane zviripo. Saka imi munotoramba nefoni yenyu? kunatoone foni yake aiwa inene yangu hapana nebasa yake hapana hamutyi kuti one day foni anogona ngoyeka? aiwa nyangu akayeka hana sanowana chero akazuva katingotsvakira ipapo SIS-MELLY. Hey, asi kokuti muudzane henyu chokwadi kuti hona ngatiite inonzi open marriage ndizvo open relationship muri mwenyu marriage pana patongochengete vana iwo indako zviri pachena wakadai ndobudawo ndakadai zviri pachena hazviite? aiwa izvozvo zvite kuti kurarama life iyo yamunenge muchirarama yakatemaka kuti akubaita zvake achiita zvake zvakakosha kuzvichengetedza. Asi mari muchipiwa henyu? aiwa titori baba namai vanotozikama chaiko vatoriwo nemukurumbira chaiko baba naamai chaiko vanotori nemari dzavo vanotozikamwa asi muchihura henyu mose kuposa kana pakasenda? titori baba namai vanotozikama chaizvo vanotori. Hey, varume, you see what you are causing?
varume vanokudzikisira zvisaidi zvokuti zvinokupusha wega ndiri kunyedza indarasina masituesheni yekuti unongochienzanisa nevamwe vanhu uchienzaniswa nevamwe vakadzi wotozoona sangotiri mukadzi asi pakabuda kudzoka unodzingirirwa navo varume avo wotozoona sezvanongotura yavo paunotozoda kupinda muzviro utozoona kuti Hey, nasi varume munota nebhuni majombo chaiko nasi majombo femu mashitsi saka zvino imimi imbo yadzo kundudzai muchibva kumunhu wenyu pashapa kunofadziwa matsikakumba baba vekumba voda kuti ngatimbotai bonde racho tidai so zvinodii mune kana kuti mune modosema mumba muda kushoku usabe mchikuita kunyara harudo gwakapera shuwa mchina mangogara wenyu kuti mungogarisana unozorora saka varume vakazvishandisa kusaidi kwavo kakazhinji ndovakupusha vakadzikuita zvinhu zvakaipa ende chinozorwadza manje chero varume vacho mukazorifoma mukazoripenda mukati varume kwavo vakadzi vanenge vatojaira kunze kauko muchagoni kuvaregesa nekuti makambotanga ndimi zvakafanana neni ipapa paunongowabatwa pacho unobatwa unogodzikisa madambo kuti macheni kana kutora but hazvikupesa matui tinongo watodzokera kuti wakutotsvaga vanhu vaya ima kuti vatsvaka kuti ndadzoka chipamaketi uyai ei ya ha pakaipa iyoyo namba one nyaya yekudzidzikisira sereki inyaya inorema inyaya inorwadza kuti munhu anenge achikudzikisira ndikufananidza nevapa vakadzi achikuona senge uri munhu asina nachapandika saka unotongoda yeah, I hope our brothers are taking notes of what you guys are saying vagadzirise because with this retika ndikuona pachipa pamberi apo pakaipa aiwa inongosingazatua kana adzisi kana 8 years now asisandangobatwa kuti kubva zvakazvii matori dzimwe 8 zisati mabatwa dzatiwa dzimwe 8 hey yeah hapakaipa thank you very much kona musaura wenyu soulmate uri marriage usaka ni soulmate yako uri mo marriage momo saka makatowana soulmate yenyu iye hana mukadzi soulmate uyu ana nikikiri ana mukadzi iyi nikikiri iye soulmate wenyu anaye hey saka mukuru wakuti uyu murume wagara une wrong partner imi mugere une wrong partner imi muri masoulmate machishidi kusiya vanhu ava muchisangana ini muri tu imi masoulmate mochita imba hazvisi muplanning. Hello, Kola. Hello, Kola. Kola, hello. What did I say? Kola, hello. Hello, Kola. All right. Varikufona direct line from Kunze. Varifona direct saka inenge network yakunetsa because kwambona ya sterek kwete zvokunyepa. Kwambonaya kuti zvokutamba hanzi ndakatowana so hanzi vadhadhaisa sei vari kutaura pafoni ifoni yekubasa vari kutaura pafoni yekubasa hanzi izvo uzadzive volume njani totukwasi ungoenda uko shumira tiwe nyaya dzavo dzokutaura pafoni mbaba dzekubasa
saka soulmate kwai ndine soulmate mumarriage vane soulmate yavo yekunze kunzewo kureva kuti soulmate yavo iyoyo iri kugara nemukadzi wrong marriages guys muri kuona kuti vanhu vanoswapa unenge wagara nemunhu asisiri so zvacho guys varume muri kuzvinzwa here vanhurume muri kuzvinzwa kwai ndadove ne8 years hasani ndabahwa muri kuzvihwaka vanhurume muzazoti hanzi kwai kudii vakadzi vakutaura vega iye handisi ndadaro vakadzi ndivakutaura vega right taura fona itinzwe guys fona itinzwe vakambobatwa vachihura vaya vakagadzikwa madare uyai mutunzo kuti makabatwa sei ende padare zvakafamba sei vakabatwa kugara madare uyai tinzwe vakabatwa vakagara tiri kunzwa hedu alright muri kunzwa henyu alright madikoni thank you hanzvadzi madikoni at least muya hearing muri kunzwa type dzevakadzi kuti chii chiri kuitika kunzoko hanimaona kwachii chiri mumusoro chinhu ichi ndachipfeka zvakatoipa nhasi ndachikanga satochipfeka nhasi chiu chinopfeka chakadai so ndachishandikira handimaona right gaitinzwe halo kola Hello, SIS MELLY. muri sei kola Ini nangu ndoda contribute something when it comes to nyaya iyi. Yes, panenge paine reason yekuti maybe wachitwa or maybe wabatwa zviri rough. I don't think kuti kuretaliate uchiti ndoda kuhurawo. Two wrongs don't make it right. It's not even necessary. Kana wangu baiwewo buda. So ngozvisiya zvakadaro. So zvandambotaura kuti izvo munhu unongogona kungoti izvo handiudze munhu kuti siya marriage, handiudze munhu kuti garamo, but iwe ndounoziva kuti bhusi yauri iri kurwadza sei. Varume vanotaura zvavanoita vanodegrada vakadzi ndozvazviri, because munhu anenge achiona something kana uchizova kuti une bhutsu 1 aufa wakaitsikirira wozvinozoti 1. So vanotreata vakadzi because they know kuti izvo ndine option, ndine kuno kwandinowana. Most married women, if you are to come out clinic, vanotokutaurirai kuti izvo mumba mune mustori nambonje, because munhu anenge ari satisfied kunze anoenda unopiwa unouya akaguta kumba iwe wakuda hazvichaiti mototanga kugara maseparate lives. But before marriage munhu tanga wafind out kuti who you are, find happiness wega iwewe, do what makes you happy, or like what that lady first collateral kuti iye ari happy ndozvaakaona kuti ndizvo zviri kumuitira, even though zvine repercussions, because at the end of the day anotorwadziwa kuti uyu anoposta munhu wake, which is true. Ichoisi yaakaisa and she has to live with that. Saka anenge aona kuti izvi zvinomunetsa ngaasiye. Ukaona kuti unokwanisa kuadjust, unokwanisa kungokuzviignore, gara, but asizive kuti every choice yaunoita muupenyu, whether good or bad, ine marepercussions. That's just the way it is muupenyu. Hapana pazvakambonzi zvichava 100% perfect, hapana pazvakambonzi zvichazova easy. Zvinenge zvakatongogara zvakadaro, iwe ndounotoona kuti bhusi yandakapfeke kurwadza kusvika papi ndobvisa here kana kuti ndoshinga nayo. but kola pane era ndepapo ndepekudai sokola nditi iwarogwa zvakanaka nhasi nemunhu wako unoda chaizvo, wapinda wachata zvakanaka wanyatsoenda kumba nditika tokokuona wakutoita chikomba zvinenge zviri normal kana kuti panenge pane zvabva. Saka tikuda kusvika kuti chii warogwa zvakanaka vanatiti vakuperekedza zvakanaka zvinhu zviri bho mangwana tangoona kuita zvechihure chii chaita kuti uite zvechihure ndo pane nyaya ipapo. Chinokonzera kuti vanhu vaite chihure dzisimene kana wandi ndakazosvonoka ndauya nenyaya yangu ini ndakatoroorwa ndinotombotora kana 2 weeks ndakatotanga kuona mashura nemadzako uchitonyiwa bonde mumba munhu achibuda achitodzoka zvake aripo iwe 2 weeks uchangorogwa here kola 2 weeks chaidzo pasina kana mwedzi kana kuti gore munhu akatotanga achitouya kana nahafu wanze kakusina asi wakanga wamumanikidza kuti ndirore pasi torina kumanikidza munhu wekutoti anotokubinga ndiye kutororwa ndiri musikana virgin chaiyo 2 weeks apedza kubvarura kutonika kavambo
ndikatomborwadziwa kuti mi pamwe yaitova reason yekuti pamwe ari kutarisa kuti handina that experience pamwe ndoya aitsvaga aunazvoona ndoshandikuti zvinozoda kuti munhu youzive kuti what makes you happy ndizvo zvaunodecide kana watiwo uchashinga kugara unogara saka iwo muningi wangu pakesi yako what did you discover, what made you happy uripo pamarriage apa yekuti munhu ari kuzvivira hake na1 hake pa2 weeks unofanira kunge uri muhoneymoon phase ka ndo honeymoon phase iyoyo 2 weeks ihoneymoon phase unofanira kunge uchitoberekwa kumusana uko uchitoberekwa uchitodii munhu akutotanga kutoudaro saka unenge uchitozviziva kuti wotozozvibvunza kuti kochaiva chii wototsvaga handiremba kuti muvezvireiko iriko asi but pane pamwe pokuti unotoona kuti idzi dzako munzeze munhu ndizvo zvaatori kana unoti munhu ndizvo pachiwo unokonzerwa kuti izvo what's best kana achitoramba kurara newe sometimes inenge tori good riddance of bad rubbish. But how many would understand that now in a 2 weeks old marriage? How many would understand that kuti uchangobva kuroorwa unakana mwedzi munhu akutanga kutoramba zvose zvachidi ndanozo understand kuti chokwadi is good riddance sometimes to bad rubbish. Kati munhu anotoripota kwati kuti naimi moti mumba umu kutomanikidzira hakuna munhu anozogona kuzozvigamuchira. Ndozvandati ini kana ndaredi ndichava nenyaya yangu ndokuudzai kuti ini ndakazozviita sei, but ndozvandati kune vanenge vari mumasituations akadaro ziva kuti chii chaukuda, weigh your options, wotsvaga exit plan yako, kwete kuti izvo nhasi ndakuda kubuda kozi inini kwandiri ndakatozoziva kuti ndaona patomboti garei kanguva ndikati at first unenge uri in denial kuti ndizvo zviripo, wotozoona paitime time kuti unototi kwenga ndiyo reality yangu yandakufanira kufesa izvezvi, but wozochuza woya maoptions ako kuti apapa ndikadai neapapa ndobuda zviri nani. Wakabuda usina mwana kula? Ndakanga ndanaye. It means kuti reva kuti wakatogara nguva yakati rebei kusvika uite mwana? Kuti nguva yakati unenge wato zvekungoti waroorwa tsimeri uri excited watoona kuti pasina nguva unotanga kuona zvezvekutonzi munhu unoudzwa zve uchikomberwa nemumwe wotoudzwa unzizvo pa 2 weeks 2 weeks ndakatanga kuona change behavior yekuti munhu akunonoka kuuya kumba kana ukabvunza kuti ndakara changouya kana utoya zvekumirira munhu zvezvachipinda na1 na2 wozorara ndakazviita ndikazviona. It was 2 weeks. I think story yangu inotongododheirayo yekuti ndokunyatsokusanangurira ndokudzai matangira zvakaita nemaitikira zvakaita, but andoda kuencourage varimo vari kuziva kuti anenge ari musituation yakadaro kuura big is the right way. Kana uri munhu akaziya Mwari asi kola zvamakamatoуya kudai dai mama achitongotudza nyaya yachona sezvo muri kukorekta vanhu, you are reprimanding people and telling them the right way. Nokuti truly speaking rega ndikudze mufana wangu chinoitika ndechekudai vanhu vari kunorizota nokuti anenge asitorina plan anzwa nekurwadziswa antika pobva pangoita zvako shamwari noyesera shamwari sakanosvika kupi uchichema ingoitawo iwe andoona hakuna nomboyawo neway yekumuudzwa kuti wona there is a way iri nani indakazviitikwa ndikadai tikatobuda ndisina mboura vamwe vanotozohura vasingatodi. Saka if you tell them your story and you try to talk to them vanogona kutonyatsokunzwisisa andoona kuti alright this is what I'm going through, because trust me patimu riri apa pakapa so far ndingangoti 70% ndikurarama life iyoyi yatitotaura ipapa ikutorarama izvozvo. Pane zvataurwa nefirst caller ataura kuti iye usafa wakabvuma kuudzwa kunzizvo you are useless, hakuna anokuda nevana 2. Ndopanofanira kuteka vanhu advice ipapo kuti no matter what kana ukaita vana 3 you will still find love. Kune varipo vanotoda vanhu vekuti zvanoda munhu wake zvekudaro, saka ukada kugarira rifrafka hauzive kuti izvo what you are worth, because unongongononge you're useless. Do something that makes you happy, kana uchifara uchigeza uchidii izvozvo ndizvo ita
worega kutarisa kuti kunze kunei iye ukontinue nelife yake yaari kuita. Exit planning ngaiitwe kana uchiona kuti izvozvo zvirwere hauzvikwanisi zvekugara nemunhu akadaro hauzvikwanisi wobuda one clean slate kwete kuramba wakagarira uchitanzi ndichazodai kana kuti rega ndimudzoseri ime vane makore makana wabuda zvirwere iye ari kukolekta unoku square waone makore makana wabuda sibeli ndichodzoka avatisa taida kuwa kuti ane makore makana abuda iye sezvo aine plani video vanhu vanofona musaita selfish guys vanhu vanofona antika kana mauya muchiti nyaya iyi batsirai vamwe uyai mutaurewo vamwe vabatsirikani because umwe anenge achitaura anotsupisa tuzogoura but kana paine exit plan yekuti anogona kungobudawo asina kuura save sisterwo because umwe anobva tirega ndiuri obva abatwa obva achekwa anomaona saka dei mukauya ingotaurai nyaya yenyu vanomahwisa kuti guys ini zvakambondiwira zvakadai ndakazobuda ndakadai vamwe vadzidzewo. Don't be selfish guys, anomaona, don't be selfish. Right, vakambobatwa vahura nevarume vaya, please vakambobatwa vahura vakagariswa matare timboye mutiudze kuti how was the shame uchibvunzwa waidiko wainzi rondedzere wakasvamisa sei wabatwa wahura hama dzadamwa dzaunganidzwa apa dzagara apa kwai taurai nyaya yenyu amai kuti makaitei anochitaura rume angaida kuti yese taura wega chitaurai nyaya yenyu apa maudzi wakataura kuti kudii wakaita sei yei mumbofonawo mutiudze anoona imbofonaiwo mutiudze kuti makafamba makasvamisa sei zvakaita sei experience yacho yakamira sei kuita kuti vamwe vazive anoona kuita kuti kana ndabatwa ndinonzi taura zvotaurike kuti hazvitauriki zvotaurike kuti hazvitauriki hapana masters ndiluja panapa achazoya zvawo kuna hapana tichamafambira kune rimwe peji kwekande kune masters taurai tinzwe guys kuti zvakafamba sei andoya ndiri ghost okay kana kuti you want to prepare yourself moso yarimwe day because tiri kufunga kuti nemusi wethursday ndimangwana naye nethursday mangwana mutimboita takagumira panzira iyaya yevakadzi vekuti vakaroregwa vamwe vapromisiwa vari murudo nevarume kowa kunzi murume ari kurogwa ari kutoroora pasaidi apo kana kuti atochata takaigumira panzira musi waifona vanhu sterekuyayi antika saka toda kuti kondiye tinzwe zvakafamba seiko kuti muri kudanana muri murudo unga uchikoya munhu akutochata apo munhu akutonoroora apo munhu akutodai zvaifamba sei toda tizonzwa hanzi kuura is not the answer unenge wagara uri hure dzinga munhu umwe vari kudaro kuti hanzi unenge wagara uri hure mirai pane timu UK iri kundinesa tichikuda matiketsi totengepi kainimbowapa namba yematiketsi imbowapa munhu anoda zvematiketsi wada kutenga matiketsi avo right zvakaoma mujolo ko imi varume imbofonaiwo mutizo nemhaka yemuchihura naimi toda kupaiwo mukana sei muchihura imi vanhurume sei muchihura vanhurume why do you sleep around fonai vanhurume tinzwe father diaries nemi munobvumidzwa kufona fonaiwo tiwe sei vanhurume muchihura tichida kunzwawo hanzi kunorora umwe vaitaura wani paya kuti takanzi tapromisiwa kunzi hurai and then the next thing boom
wounzwa kuti kwai kune munhu ari kurogwa somewhere anomaona ehe munoziva. Yes men, why are you hulaling? Why are you hures? Kwai ndikaona mukadzi ahura ndomupa sandu tino why uchipasa ndomnada guys pane munhu anonzi ada kufonegwa pana pakuZimbabwe tete ava kana namba dzaye dziripiko vainzi vada kufonegwa tete ava zvavakaita guys kuZimbabwe ka tete vakadlisa bhudhi vavo nyaya yacho. Kola, are you in the comment section please? Ndibate ku WhatsApp Kola ndibate ku WhatsApp vakadlisa bhudhi vavo anditi vadlisa bhudhi vavo nyaya yacho iri complicated so ndechona akazondipa namba iri musikana wayo right As for that, yes, Naili Nikango Singajoin the live. He must join in the live. Yes, he must join in the live. Yes. Varume, and one from go join a live, but you name Makaye, but you hura. The Brit. Let's get him with Fonera Uitins. But inya guys, you can go better moon, do cut a life, don't talk. I think I better than Zinia M. Jolo. I hate it. I'm gonna play my guitar. I'm gonna play my guitar. Inya ikai kuti ndikusana ngurira Ndiri nika yakaoma. Inodamuridza chitaura nyaya yake ega ndinotokangana naye but magetsi ndofunga aenda manje kwavoko aenda na8 magetsi. Right guys, all right. Ndouya nenyaya yacho iye avepo muridzi. Bhudhi vakadlisa sisi vakava ne 30 something vakadlisa bhudhi wavo. Zvacho vakadlisa bhudhi wavo ne 50 something yes. Handika saka avava mwana wa bhudhi ndivatete vakeka mwana musikana mukuru ushu. Nyaya yacho iri complicated. It's complicated. Manamba sisi ndinawo asi zvinoda kuti ndizofonera sisi ava vatete vekudlisa bhudhi wavo kana uya taura nyaya yake pana chikudzai. Namba tinadzo manje to kuti ndingowafonera sisi ava musina kuhanyaya panonetsa it sisi might be in the tetava might be in the comment section right. Vanogona kuva mu comment section nyaya yenyu tinayo tikuiziya nyaya yenyu tikuiziya ngaya kudzoka ndesa message yasati ine ma1 tick yasati yapinda. Right, guys, inanda yangu kutendera nemi tichiwa nyaya yemusikana ndoenda hangu katosangana mangwana andika ndoenda hangu tosangana mangwana anditi guys if you've got a story to share vakavadlisa nyaya yacho iri complicated Brit inonzwisa tsitsi inonetsa ine ndisana ndingada kuti njero ndikuverengera histori yachona yakanyogwa kwandiri anosanangura better. I can read the story kuti mungonzwa but iye anozogona kuya utsanangurai zviri nani because itori family issue itori serious yaita kuti mai vane kuma late 49 kuma 49 years kochi andimaona vasvike pakutorambwa nekuda kwatete vane 32 years ava vakadlisa bhudhi vavava vanobata mushonga kuZambia imba yapa. Alright, so akanyora chiti sati azofona akanyora chiti so growing up apa chataishaya especially pachikafu nezvimwewo baba vangu vaititira but takangokura ari munhu akanyarara asi vane mwoyo takangokura ari munhu akanyarara asi vane mwoyo wakaoma munhu wekuti asi ari abusive vai abuse mai vangu so takangozvarwa tiri 2 ini ndini last born so daddy ava vane hanzvadzi yavo yandakambogara nayo kuSouth Africa of which utonyatsoona wega kuti munhu uyu ane mwoyo wakaipa zvitozikamwa so ndakambogara navo vakasvika pakundivenga vachinditaura utsinye vakatomboedza kundidzingisa basa kwese kwandaishanda asi thanks to God ndiri munhu anoshanda zvakanaka varungu vairamba kuzviteerera so ndakazobva kwavari because of mabatiro avaindiita. Tete munhu anga ane zvinhu zvake asi zvakazongotsakatika vachibva vaenda kuZambia
of which takazonzwa vawanikwa taisatoziva kuti varipi. So munhu akatambura zvokutosvika pakukumbira mari kune vanhu vari kuZimbabwe vachibatsirwa. Fast forward hamene vakazowana boyfriend ikoko ndokuenda kuZimu vakanobvisirana tsvakirai kuno. Havana kuzogara vese. Handizivi hangu kuti pamusaka pechii. Zvino nyaya yanetsa ndeyekuti baba vangu vane stendi dzavo 2. Imwe inogara Maloja, imwe inogara munin'ina wavo. So tete ava vane a very strange relationship nadhedhi vangu. Kwese kwatiri kufamba zvinonzi vakadlisa baba vangu uye vanovaita murume. Ivo tete ava munhu asina murume, havagari pamurume. Munhu ane first born yatoti kurei yavasingadi kunzwa nezvayo kana kunzwa nezvomwana iyeye. Vakamuvenga, vakangomusira baba vake ane 3 years. Kubva ipapo until now havamude kana kumuona. So tete kwese kwatiri kuenda zvinonzi vari kushandisa ini nehanzvadzi yangu. Havadi kuti chinobatika, and it's true. Hapana uchiri kubatika muupenyu hwacho, kungotenderera pasina chabuda. So sisi tete ava vakataura nadhedhi without my mom's concern kunogara one of the stands. Vakanobvisa loja ndiko kwavari izvezvi. Vakazotanga kuvenga mai vangu ndokuvarambadzana dhedhi vangu zvokutotsvagira baba vangu magirlfriends ekuti dhedhi vari kuti varikuda kupa girlfriend one of the stands, and mama vangu hapana chavanowana. I even have the screenshots of my dad vachitaura nemagirlfriends acho ari 2, of which kune vamwe so tete kune vamwe so tete is supporting that. Teta umasiso futhi. Okay, mind you, dhedhi ava vatori kuma late 50s. Dhedhi vakatosvika pakubuda mumba vakasiya mama vachiti vada kunorora mumwe mukadzi, of which he can do as he please, but nyaya yanetsa ndeyedzimba. So SIS MELLY, mai vangu vatambura vakasiyiwa vasina kana pekutangira. Vari kutambura zvisingaiti zvokuti vari depressed. Hapana kana anokwanisa kuvabatsira kubva pachikafu chaicho. Iniwe izvozvi zvinhu zvakasunga. Ndinoedza nepandinokwanisa napo asi ndaremerwa, handisi kushanda. Mama vanga vawana basa asi pane rimwe zuva ravakanoshanda vakazowana imwe property yatorwa nadhedhi vatengesa. So vakazotanga kuenda kumapurisa vakufambira nyaya dzokuti zvinhu zvidzoke, basa ndobva rapera. So vari kudawo rubatsiro rwakasimba kuti varwirwe panyaya dzimba dzavo nekuti vane muchato. Apa vari kunzi vabve nekuti vari kugara pavati zvara kubvira nekubvira. Ava tete ndivo vari kustendi vakutoshedzera kuti hapana chidhina chenyu. So apa ndanga ndichikumbira rubatsiro rwekana malawyers anoona nezvenyaya idzi, nekuti mai vangu vanogona kungoyerekana vadonha nenyaya iyi vari stress zvokuti apa ndivo vanochengeta mwana wangu nehanzvadzi yangu. Apa havana pekutangira. SIS MELLY ndokumbira kuti muvabatsire nepamunokwanisawo kuti vanogara kustendi kwavo. Ava dhedhi vangu kana vachida kuroora ngavaroore zvavo, asi vatsvagire mukadzi wavo panoti pake, nekuti imba iyo vakavaka namama vangu. Pari kufambwa kuvanhu vemweya vari kuti baba vangu vari kufanirwa kufa, vari kuda kuurayiwa nehanzvadzi yavo iyoyi kuti agokwanisa kutora zvese zvavanazvo. And baba vedu ava vativenga zvisingatomboiti. Ndakashamiswa vachindibvunza kuti ndiwe ani apa ndavaisira meseji, of which ivo semunhu akadyiswa haakwanisi kuzviona. Mari yavo yese vari kuti vanochengetesa kuhanzvadzi yavo iyoyo, ende ndivo vari kuchengetesa kuhanzvadzi yavo iyoyo, vanotomutengera property yese. So tiri kuda rubatsiro rwokuti hanzvadzi yadhedhi yangu ibve kumba kwamai vangu vaite peace, nokuti havana peace. Handimona ndo nyaya iriko ishi. Asi akabva andipa ma-telephone numbers because akati I am giving you the consent yekuti mufonere tete ava ndiripo, because ivo vana ava vakablokwa natete vavo. Handika mufonere tete ava muchitovaudza chokwadi kuti vakadlisa dhedhi vedu ende vari kurara nadhedhi vedu. Handika, but I can only call tete ava and say zvinhu zvakati tinokwanisa kutitaura iye aripo, atanga auya atsinidzire nemuromo wake nyaya yake. Handiti apa pandikuverenga atsinidzire nemuromo wake, isu then we'll take it from there.
Anmona, because right now ndaverenga anogona ndogona kuiva fonera ndovadaro voti uya ozoya ondirambira yoita my word against his. Sa akauya oga ilive kai akataura nyaya yake ega sokutora kwatakaita so inditoita mistake. Nyaya itafanga kunge takaitaura nesuro but nesuro I was tied up. Saka ndichamubata ndifunga magesa ine ndichamubata ndonzwa kuti tingaita mangwana here kana tirini ouya otaura oga then takuchibata tetava manje tochitaura tetava nababa vacho zvose tochivaona kuti totukwa hedu chigame chekutukwa chochitanga tochitukwa hedu antimaona but we need to do this because ende ndiri kutsvagawo vana mai vakuru macounselors maprofessional counselors masisters edu ari kuuk yaya macounselors vanogona kutaura namai ava because mai ava kutonzi vanodonha vachifamba kana kubondera vachifamba nestress nokuti zvinhu hazvina kumira zvakanaka. First born vakazvara vana 2 ndiye musikana uyu zvinhu hazvisi kufamba hazvina kumira zvakanaka saka novatengerana chikafu hapana vari kudzingwa pava pari kunzi vagara asi vane masitenda vangava vaka 2 murume ari kupa 1 girlfriend 1 akapa tete iye ari kugara negirlfriend pane imwe saka pari kunetsa kuti hanzi tete vanongofonegwa kubvuma kana usabvuma geto tisinongotongofona chete tichitongonzwa toda kuzviitirei tinotongofona chete uzogara vaudza kuti kune nyaya yakadai yakadai utogara wabhulokiwa kasati waudzwa nyaya tinotongorova ataki ndoyatotongorova saka inyaya iri complicated asi inoda kuti nekuti inyaya iri kuinvolva kana achitaura mahanzwa achitaura iye anitika incest mukati saka zvinoda kuti iye auya ataura nemuromo wake then we can see how we can help the mother handimaona so ende kana dai zvaiita mai ava vari kuda munhu ari paground kuharare nokuti voga hanzi zvinoitika nezvokuti vakadzi itai so rutiya dhedhe vaya vanodzoka vonyengerera voti aiwa chichichi vokanselesa mapepa mai vaya saka vanotoda munhu anofamba navo wari kuharara ari kuzvipira akavabata roko kudai achinda navo kandimaona kuti vatsvage rubatsiro vakwanise kuti vapiwe nikikiri vapiwe help yavari kuda yachona andimaona mai vacho vari kuZimbabwe consilia asi kakanseling vanongopiwa nokuti vanhu vanenge vari maprofessional counselors asi kana iwe uri professional counselor kuno kuAfrica asi kuti vaite mashano zvekuenda kana kupi kwatichawa basira kutsvaga rubatsiro kuti nyaya yavo inzwike vanotoda munhu anofamba navo vega baba vachanzi vakangouya vakangodai vanoda munhu anotovasimbisa vanobva vadzokera kunobvisa mapepa aya anomaona uku votanga kutsvinyigwa futi anomaona saka ndo pane nyaya ivapapa mungoziva kuti vari kuvanhu vakadaro guys vanhu vari kuvanhu vari naive zvekudaro zvokuti vanosvika pakutonzi 2 minutes onyengere godai odzoka antimaona asi chakurodza chekuti vari stress zvekutodaro hanzi ko zvinovapera kuita shamu kudai nenyaya iyeyo vari kudzingwa pastendi pari kugara uku kumastendi kwavo tete vakakuipa vataura kuti haupauyi pano zvidhina zvako zvikwati mari hanzvadzi yangu handika saka ini ndopamene ndizombotora tete ava imbopotai muchimbovarova guys imbopotai muchimbovabata ratete ava nokuti zvimwe zvinozonyanya unotoratanzwa chitina chako hapana chitina ko panenge achita maigura vamukadzi usiku iyo asi ndosaka mwana yati vari kurara vese nokuti zvimwe zvinhu zvakona zvinozonetsa anomaona zvinozonetsa tete hanzi vagari pamurumeka vakamboita mari stereki vakaromba tete vakabata vakaita mari inotyisa vachiri kuma20s handika zvinhu zvikangobutika kubhuruvara zvichitsakatika zvoda chikusanangurirai ega ndinyatsonzwa zvikabhuruvara kanopa akambodisapia akati nyari kuzambia ndokwakanobatira bhudhi uko ndokwakadzokadi ashanduka kuzambia ndokwakanobatira bhudhi manje vanotoda munhu maina anoenda navo voga mwana chanatoura kuti voga hapana chinobuda vanotoda munhu anofamba navo voga zviti handimaona baba vari kumaleti 50s mai vanenge vari kumaearly 50s handimaona Flossie hanzi add me. All right, let me try and add you. I don't know which you know. I'm trying to add you. I'm trying to add you. Amen. Toshitase. Amen. Andizivi actually ndinozona iye because magesi anoenda saka ivo ndinoza timetable yekwawo kuti magesi ananguvai ndiye anondiudza kuti nguva dzakati ini ndikakudzai ndechitonyeka ndokudza izvo zvisiri izvo. I'm adding you Floss. Exactly simba racho ndakatombomuudza kuti nai mwanangu sakutodza kuvakiya here vatita kwai ndohla kuuraiwa ngati kuuraiwa chikowo
nokuti munofa kunomaliza guys but amchirova naticharonetsa kubva rakashasha izvo mucharonetsa induku amchatya vanodanana here chilinda saka kana vakachidana nabhudhova ikachidana nabhudhova isi incested hameno regai chikwa zvizere mangwana iri kuri hayaramba connection failed. I was trying to aid you. Yes, Charity. I was trying to aid you. Yaramba. Antimon. Yaramba. I don't know what's going on. Right. Sakati mazona guys. Saka ngati bazane mangwana chinzwa nyaya yacho na guys. Tichiwa kuti haufa zvakamira sei chatotenga airtime. Tione kufundira vatita. Tiwe side of the story now. Antika mwana nyora pamwana mudiki. Asiwo toda kuhosaidira vatetewo. Anti pamwe pane mamwe maissues atinge tisingazivi. Anomaona kana kasingazivikanwa muine mwana anenge aripo. Saka totobata titava mangwana. Tichongorova ataki iyoyo. Because kuvadikana ichi chokwadi ukanatsa kuvaprepare havanotiza havauyi. Saka unotongorova ataki. Kuti zvavachati ansa zvezvi zviripo palife. Sani tikungodara zvatakudzwa zvinhu zvakaugwa nemwana wawanzidzao pano zvati chiponera chibvunzaka. So guys, morra zvakanaka tosangana mangwana. Thank you vese guys for this. How many tickets? 16, 17 tickets. Dzamtengwa nhasi IT. Thank you very much guys. Nema tickets enyu. Patichauya mangwana vana flows vachanonga vachitengera vamwe muma 375 waya vachingononga vachingodaro tichitofamba tichitoenda takadaro right. Matickets UK guys kuball ari kutengeswa andichita please secure your ticket now tionane tifare ku UK yuko timbofara pamwe chete timboonana timbozivana timbonakirwa tiriko. Please secure your tickets now. Memchiteko musama guys tichida ngofara mani musama tichita kuchikochi memchiteko tengai ma tickets antika vano 55 pounds chete ticket saka nosati wave ne 55 pounds akakwana iko zvino zvaunoita you pay your 10 pounds ukabhadha 10 pounds yako to secure chair yako anditika then uzopedzisa inenge yasara sinzvimbo yako inenge yapo because matickets acho ari kungotengeswa ari kufamba anditika vaya vanoda kutenga zvakare futi matables tengai matables anditika vari kuda kutengesa maproducts ava nezvizvo zvokutengesa pane matables ari kutengesa zvakare kuti mushokasterichi zvinhu zvenyu zvamunenge muchitengesa ipapo zvamunogadzira zvamunohodhawo muchitengesa zvamunodii anomaona kuti munodi hanzi who do we secure from laina usati wasecure ticket nanhasi laina tofunga kuti you're one of the first people wakatotenga ticket ini handatombofunga rasati wanhingira rega ndikusire kuwhatsapp handambofunga kuti this time wasati watenga ticket laina iweka tipe masirious shamwari tipe masirious laina sisi Brit makatenga ticket si Brit makatenga imi si Brit kona mbenyu kubeda seko zvamutinga kuwani WhatsApp kwacho ndomboshamisa seko namba yenyu what's waufa ndakusira namba maitawa ndakusira izvo laina ndakusira namba right. I was watching you on live just now. It's interesting. So I got your WhatsApp number. Okay. Right. Again, for my UK sister, yanga chindi chaka. Hanza ndofunga kufana ndakuisira laina ndakuisira number yemunhu kuseri kwa kuita izvozvo. Hi my sister, I'm still on live. Did I say? Hey, kwa kamera say. Kuri mnakusa namba pasi pa YouTube akuchita sekutasho. Havasiwe. Makoni wakola. Rini. Chicha kaiti.
tikana muzisano muuraya nei isi obvious mangu ni mascammers chete ari kuskama vanhu ari kuZimbabwe saka asi vakoma kana timiwo mafaita manamba wosiwa yakadaro imubva makonteni kumisa 1000 pounds vai mochini darirapo 6,000 rand oisa darirapo vanhu vachii aisa kudaro kuti rakaumai ndakukuratidza girazi chiisa mari yakati girazi rei chikwera chemagirazi ndiri kuchiziva guys girazi rei sekuru tasha vanoita zvemira iri hanzi sekuru tashava vakataura wani kuti kana muchida kutaura neni tanga maita video call neni munoti ndineri hanzi vakataura wani ndikunzwa kuYouTube makavaona pachaneli ipi pachaneli ipi mama channel ipi imi nai guys vakamboenda kwasekutasha ndo mari dzavo ma 6,000 rand ndo maprice dzavo handitombovazivi sekuti ashuva zvenyu ndamboionai inimi ndoda kuziva kuti sekuti tashava kuYouTube koko makavawana pari nokuti namba iyi yakawanikwa paYouTube kunani pafoni yanu yaona iyi mama mukaenda kuYouTube hanzi pane machannels pane SIS MELLY diaries pane Sly Media pane sekuru tashu pane chii handi makavawana papi pachaneli ipi nekuti akafollowa story pia tikanauya tikaona kubatsirwa kwake chichi tiregerawo ndinobatsirwa saka tokubatsirai sei tokubatsira sei mama nokuti chimbonobvunzai channel yakaona kana akaona paSly Media we can go for SLY Media kuti no munhu akaona nhamba kwamuri handika akabhadhira 1,000 pounds akabva blokiwa kuti vanhu vacho vari kutiza zvino kana manje tisimu musingazivi pamakavawana totodi chekai muone kuti cheka izvozvo tiwane pekutangira kuti rekuna hatisi kuziva kuti chitorai screenshot yepamakaona nyaya iyoyo mondipa tione kuti ichannel ipi kana iri SLY Media tovinga vanhu veSLY Media vanokubatsira kuti aiwa kana vari ivo sekuru svatu imi makatora mari yemunhu batsirai munhu hapo pangu totora 6,000 obva vaiginowa kana
vatora 6,000 1,000 pounds voiginwa munhu. Guys, it's not fair. 1,000 nekubata kwameta muri kumashifti kuya, nekubata kwameta muri kumashifti munhu otora 1,000 rands pounds ongoenda just like that. Guys, with 1,000 pounds we are talking of how much here to kutaura about here. I say 18,000 rands. 21,000. 83. Just take me a little stick. Aiwa zve mama, aizoita anonymous kanti mari yakabiwa. Inogoita anonymous sezve makabigwa mari. Saka akuda rubatsiro mama, kana akuda rubatsiro achabuda pachena changu chakashara nyaya yake, because right now kana chiri kuviga kudai asati akuda rubatsiro. Asati akuda rubatsiro nokuti kana wakuzviviga ndisita kutofunga kuti nhema dzake, nokuti wapigwa mari yawanda kudaro kuti ndida kuita anonymous hazvimake sense. Right. Chinoitika guys vanhu vari kudiaspora, musangoona vanhu kuYouTube mobva mafunga kuti ndivo motenderera muchienda kunoningirira kunobata mari dzenyu musina shuwa. Kana mada kuenda kun'anga kwacho nekoko waona, kana mada kuenda kun'anga kwacho nekoko, kana mada kuenda kun'anga musinganyatsoziva musiri shuwa, uyai mubvunze titsvage vanonyatsoziva kuti ndekupi. Please don't just go muchidigwa mari idzi. Anomaona kune vanhu vari kutora mari uko. Chimbwende munotsvaga chione chaneda chiona, because vanhu vari kupigwa mari pasocial media nevanhu vari kuuya chiti n'anga dzefeki idzo dziri kuita feja idzi. Ndikuona vanhu kwanga chirowa bhegi zvokudaro. Mina ndida kukuudzai chinhu one guys panyaya dzekurapa idzi, handika dzenyu dzechibhoyi dzamunenge muchifambira idzi, handika kune vanenge vanogona kutokuudzai zvinhu zviri accurate nokuti vanenge vachiona nemisoro yemagora ekiti, misoro yekiti mazigora ya antimazviona. So vanoona agotokuudzai nefone number yenyu and everything, kuona handiko kurapa. Imimi you get convinced ndaudzwa chezvo, vanoona akusiko kurapa. Kuona vanenge vachiita zvinhu zvavanenge vachishandisawo zvokuti vakwanisa kuudzai zvokuti vakuconvincei. Moti akutiso basi mari pepa hapani pakunorapa manje, makutigwa zvimavhidhiyo zveseki dololo. Zvine mhosva mari iyoyo ide makatobatsirikana kuita zvimwe zvinhu. No, izvi ndakutokuudzai iye baparika kwese kwaneze iye baparika kwese kwaneze kwese kwaneze right. Mugare muchiziva guys kuti kuudziwa zvinhu hakusi kurapa. This goes to all my sisters and ndakubatsirwa ino kuti mune maproblems muda kubatsirwa, but muri kudyirwa mari nevanhu ava.
mukuti munoudzwa sezvazviri. Trick yacho is that is one of the tricks. Rekuti munoudzwa sezvazviri. Hanomaona mugofunga kuti tawana kuudzwa hana kusiko kubatsirwa. Imi munoda zambuko. Do not be moved nekuudzwa zveupenyu hwenyu hwamunoziva imi. Musamuviwe nekuti waudzwa kunzi kuri kureiwa zvaunoziva kuti kureiwa. Ani muri kunzwa. Muri kudyirwa bhegi. Makawanda venyu muri kurohwa bhegi. Kosala body. Body clean. Hanzi vakazara uswara kwese ku Facebook ne ku TikTok. Hande muri kunzwa. So that you should not discuss that. Chinoitika ndechekudai so pakaita nganga 1 inenge yangonzi hanzi inogona mangwana kuseni nhasi ukangobuda pamedia mangwana kunofuma kune 20 masame accounts iwayo same zita iroro zvokuti matava neconfusion mungoenda kune wese ndikodigwa bhegi musabvume guys ini handizvi ndinokudzai chikudini amen ndani mwaro wamabhegi enyu moti ndinokudzai chikudini musandigwe bhegi nevanhu ava please musandigwe mabhegi nevanhu ava kurapa. I believe kuti nganga inorapa cheshe guys haumboiwani pasocial media. Nganga inorapa haimbouyi pasocial media guys. Haimbouyi pasocial media nganga inorapa. Vanhu vanorapa cheshe guys variko vasingatopfeka na boots vari kumamisha uko. Hanoona kuchakasara vasingatombozi chinonzi media chi. Ukaona nganga yangoda kutavira pasocial media there's something wrong. Ukaona munhu anozviti anorapa ane chivanhu achitambira pasocial media apa muzoti pane something chitori wrong. Saka katoligwa izvozvo apa. So, kusaka manga muchifunga kuti munobigwa nekueurope munobigwa nekukusha kwenyu wani munobigwa nemazimba ekusha kwenyu kwaita ndokupedzai ekumusha kwenyu ndiwa nokupedzai hamubigwi nomwe wani Madzose amusati mawani manje mari yakatorohwa bheki vamwe vari kuita mari nekuba shu shokuba 1000 pounds yose iyoyo chokwadi kudai hei kuita mari kubeni kuti wanguwa pasi pasimeli vachitaura kuti chakawa nyaya iyi kwase kurutashu watomhanya kuti unobisa 1000 pounds aspeed yacho unozoinyanyawo veni munozoinyanyawo speed yachona mangu wapanda nyaya ichitogwa kunzi nyaya yakabudira kwase kurutachu kuri kunzi ndo wakabudira nyaya matomanya kwase kurutachu aya zvakaoma amen tione mozotipara vachingana manditrasinjira netonoti munochona ndeupi titengere ipapo iye munhu iyeye ati ari pano padhiaris ari pano ka ari pano mumuzoti mari shokutogwa mari se yakangoda kungodligwa mari atenge tiketi rekubhowa kungodligwa shuwa mari just like that
So bomb no see. Please, daddies, please, my daddies. Hakuna my daddies akapusa zvekudaro. Hani muri kunzwa? Timu riri social media rekurapa iri kutsvaga bhegi. Mazviwa. Chiroisa ini ora ini charoiwa ndichikudzai. Ndini charoiwa. Timu riri social media riri kutsora patsora pari kutsvaga bhegi. Hani muri kunzwa? I'm talking what I know. I want to go to approach kuseruko. Ini ndo ganda approach because I am very vocal when it comes to nyanza kuprotect my daddies. Ndoka ndakaprocha kuseruko ndichaku one day chakufanisira nokutora ma screenshots ndokukandira yapa munyaso kuona SIS MELLY itaika kuti muti mumarket kana zvitopa mari yamoda moda mari hakuna nganga inoita zvinhu zvakadaro guys handitori mari nganga ini handitori mari nda one day chochi ndine zhara yakadini mari yangu ndine ma message kuseruko SIS MELLY muti market ei andito post anditoziva anditodi nemadharis timudigwe haimona kana wauya pana pa uchiti unoda kuita uzvuzva uri mahara free of charge kana wamunhu aitigwa ozotenda kuti thank you bakandibatsira saka ndichika kana wauya pana pa unoita free of charge masvanga muri comment section nganga dziri comment section maprofita ari comment section when you approach me it's a free of charge if you want to help these daddies people antika I am their mouthpiece. You come here, you help them for free. You tell me I'm helping this one. Can I this one who come back and we thank you. Saka, please, my daddies, I try my own to protect you. I am nothing every time because it is that in SIS MELLY avafika but vachitaura kuti nadhawando hlamwari chete vanhu venyama notibvundikira nemazizi asina nyanga tibvunduki zina basa izvo hanimaona hatombozvibvundukizvo hanimaona saka tinototaura zvazviri saka nditogara ndakanyanyokwa kuti zvokutodaro but imimiwo madhayadzi achina let's work together hanokuzwa timu repasocial media rinotsvaga kuti yendorapa hakuna randorapa repasocial media mani hakuna iwa kana ukanorapiwa kumazebva kuone kwenda unorapiwa kune munhu repasocial media ukatika zvakanaka uchauya woudza mutisimondi guys imboindaiwo uku havana foni kana kuti havana social media imboindai munobatsirwa ukanobatsira uchapawo vamwe ndo zvinoita kushanda kuita references hanimaona mareferences kwete kuya uchimaketa wega pasocial media utanzi ndikutsvaga ini ndinorapa chakati uyai ndikubatsira chakati ini handibvundisire chiprofita guys ndoda kuudza ichokwadi I am not moved nechiprofita muri kunzwa chiprofita ndakachinzwa kubva ndichikura hani munzwa hanza kuti they send the money they can then transaction chinoita jeki ukanisira mari right now well ikatozera yapinda maakaunti mangu muno South Africa kuno there's no way you can reverse it hazvichatoiti unoirivhesa ichikoko kwenyu ikoko kana yangapinda kuno kuAfrica kuno there's no way you can reverse it antiona andibvu chiprofita kumachechi even mina ndikudze even kumachechi kwatinoenda uko kumapentekosti kwatinoenda maprofita aiwe ndakazombozviudza pastor wedu chechuko ndakazombodza pastor wedu chechuko vatiunzira munhu vautiunzira profita umwe kuZambia uko auya andii vanenge vachiita amene zvanenge pakuwirira kwavo kwanenge vachiita auya muprofita yatichi kweduko kwete kuti maprofita asoga kaanenge achiita zvokuti kudii haa nemachechi medu varimo vauya maprofita uya chechi vanhu vaitiwa line kuya mai mwana vanhu vaiudzwa mafoni number unonzwa indadedzewa ndaudziwa phone is your phone number not 06489 ndikati yes it is so what zvikanzi chionai chiproblem yakazoita akazoti pave paya achiprofita vanhu vemunoda zvinhu vanoda zvinhu zvoprofita zvokuti dhu wese waiona kuti uyu ari nani kwakanzi akati after church anzi indei munomira mumwe nemwe pamota yake ndo panakaona tsiki yatanga indei munomira mumwe nemwe pamota yake antimaona vanhu vese vanomira vaudzwa kaprofeti umwe nemwe pamota yake apa aitosaiza kuona kuti iro zibangwira kuona kutenga zibangwira asina mari iro zibangwira kuti uyuwoyu vanhu vakachajwa according to mota dzavo nokuti ini ndakazotevera kumasure hapana zvakadaro ndakazotevera kumasure ndakuda kunyatsokuona handimaona ndichibvunza vanhu vese kuchechi kuti imakai mari imakanzi chi vaishandise recipe imwe chete asi mari dzakasiyana depending ndakati depending nemota handimachiona kungwana kukaita vanhu ava kubva kuZambia dzaudzira bhegi kuno kuSA nokuti vanhu vemuno vanoda zvinhu
situation inokumanikiza kuenda atisi kuramba anditika asi vongai ndichatisa kuti so be cautious because ukaona ari pasocial media munhu anoramba cheche haatsvagi macustomers zvokudaro haatsvagi macustomers nedemo kudaro kufamba tichimaketa kwese kwese tichikura taiziva kuti n'anga dzinoeresa taiziva kuti n'anga dzinoera dziwanikwi pamasocial media pamudzimu gosvika pasocial media mudzimu chaogaya pasocial media mudzimu kuti ndauya pasocial media ndopandichange ndichibudira njira imi midzimu yaitoyera vaitogara kumapako kumamicha foni chaichaiyo foni dzaiyera kuti vashandise andimaona zvaiko zviro ndopavanotambira pasocial media ndopavanotambira pasocial media pa everyday vanenge varimo memchikomenda navo daily mchituka futi navo everyday vachidini handimaona ndo ikuchaga begi guys is secure in the bag ndo zvavari kuita Jasa kumsoro. Aipo. Chana yakani jojoba oil. Ina kana agan oil. Agan oil ojojoba oil. Anti maona. Saka ndozo zvinenge zvamufa kuti muzive izvozvo. Anti maona. Senya kuvhundusigwa kuya kubatwa mukunzi nevana. Andi maona. Please madayadis ngwarai man changa minodiwa. Changa minodiwa. Ma problems tinawo tese vasikana video akuna sina problem asi kutozvigwa begi ha yakangooma so all in the name of ndikuda kubatsira vanetsa vana rambai nemari dzenyu munhu anogona chese nokuzati ndinokubatsira kana zvauzvu zvako zvaito you come and thank me ndochota munhu anogona chaiko chaiko haatombotungamidzi mari mberi zvino vaiko zvino unotungamidza mari kumberi saka tatine neproblem tatove neproblem vanotungamidza mari kumberi ofuchisiza kuti unotenda ndochivanhu checho chinyakare unotenda hanzi ndakatovharwa recently 150 ush tabheti akavharwa 150 mirai guys kungoramba muchingotendera ini kana muripo henyu vanozvituka muri nganga mucomment section munorapa vanhu uyai kunomurape vanhu pano asi mahara free. You come here, you help them for free. Then after Zaita, they'll pay you. Can I you are welcome. But we agree here. Free. Can I Zaita? So tend Maria, I could not Tiburisi Marati. Tinkasha Maria tender was like my tea with my bowl. Guys, Naki Benny say, go Maria like that. Yeah, evening. I'll chop kurubatsira henyu zviderera chembere chirikadzi kuzvidori kana vanhu vanodoyachisa mahaidhavo zvidori nani angopa munhu just like muzvigwa vari nomunhu just like that muri kumba kwake izvo murume nemhuri dzake mhuri yake izvo zviyadla nhasi makrimu donans emari yabiwa nemwe munhu ari kuchema kuningi 1000 pounds exactly zinamubatsire pamukangoya panapa dzine zvese zvinenge zvingoripo apa munongobatsira henyu vanhu panapa kudai sajapika drama riya launch ndinonzi drama pasocial media tomboonerera ndononzi mirai ndikudzei guys man'anga maprofita maagents ndo mamamunofanwa kungwarira iwayo amunoti maagents aya marana ani muri kunzwa ndo mamafanwa kungwarira ivavo ationa nokuti vanhu ava vachienda online it's easy kublokiwa enda one ani maona ndinawo kavepema online at least vemabhazi ava mobatsira zvinhu mabhazi chichi even vana malaicha you have to be very careful vana malaicha vanhu vamunopa zvinhu zvenyu kuti muri kupa zvinhu kunani ndio vanhu vari dangerous vanhu ivava very dangerous vanhu ivava be careful pana maagents maprofita n'anga ndati vamwe ndivapi kuti ngwarirai vanhu ivava mama maita basa fonini yakuti vaecos mozondibata nepicha chotona kuti ndiani
kuzondibata kuseni mama maita basa tozoona kuti ndiani. Alright. Bazo. Ngwari vanhu ivavo. Mashona guys. Ngwari vanhu ivavo. Right guys. I'm signing out. Hi babes kitchen. I'm signing out guys. Tikumbodawo page panapa vanoita zvokubika mumboya muchimbodzisa kubika panapa guys. Vanhu vane majojo ngatitanga ichi game this year tikuti jojo must fall guys. Tinoda kuita maiziva guys yematumbu iya tifanira kuita session yedu every day 15 minutes tichiita matumbu aya kuti maiziva ndika tichimotivetana panapa vanhu vese vane matumbu tichimotivetana panapa kuti matumbu adi adzikire. Hanomaona saka tichapona tichiuya panapa vanhu vasina matumbu please don't come. Vanhu vane maflat stomach please don't come. Ndezvevanhu vane matumbu handika tiouya panapa tichimotivetana muriko kwamurika tichitadei left right center left right center tichitarisa matumbu kuti matumbu edu apere. Handi muri kuzwa saka tauya guys muve pomubatikana mupfekawo zvimaskinded zvenyuwo nematisheti toita matumbu apere. Motivation inotoita uri kumba utosweta uri kumba utosweta guys. You don't need kuti udi totosweta toga pano pamadhiaries pano machembera angu abi yangu muri kuero kana masvika kuma40 hamene zvinongoita so mahormones so unogona kungotaka kusimba so mahormones ane zvaanongoita so kana waku40 above mahormones unotaka kungopaduka kungosimba zvokuti unosvika kuti zviri kufamba sei. Andimona unosvika kuti zviri kufamba sei andimaona. Saka toda kuti tibatsirane tichite mune maoko zvakuita guys maoko anototambawo it's not allowed. Tofana chita maoko asimba dumbu chide handika. Saka guys nditouya mangwana titatopfeka maskindi eche ndikana tobaira button kuseni muzoti touya mugadzire totoita music cheda pande 1 2 3 15 minutes tichidaro handimoona every day tichita takadaroka muchazoona automatically any results tichibatsira day nokuti wega uno wausimbe guys chokati chakanaka wega umboiti uno wausimbe asi tichita takawanda tinoita guys chinogona kuita handimoona. Saka guys ndikubatai mangwana pa exercise tinenge chita every day 15 minutes makufuta every day 15 minutes handika tichiona kuti haufa tobva tatichisa kuda chikafu handika sterek tichimwa mvura handika yakawanda mvura yakawanda tichimwa mvura yakawanda saka mororapo guys. I love you so much. God bless you and take signing out. Bye bye.